Hi guys, good evening. Taonga Makoni, say, Ndeipi guys, how are you this Thursday evening? Tapiwa Mutsikwa, how are you? Looking fabulous, big sis. Thank you, Tapiwa. Muri say guys, maskwera say kukumatiwi mana ose enyika. Teresa Madoro, how are you? Utilina, Masiwa Mujuru, Shanti Blacks. How are you guys? Arikushedzawo tendai hanzi uya T Madame Don. Oh, Beauty Matambo. Mairi Murisei Jim Mafana. How are you? Edith Watinaye, you are looking good, auntie. Thank you so much, Edith. Pat San. Hello, Sadlin Mutisi Murisei. Maskwera say taga wako Lydia Nyoni. Diri right, Yurita Mariseni, Ndeipi guys. How are you doing guys on this Thursday evening? Margaret Kaisoni, how are you? Knowledge Gwatizo Ndeipi, Ellen Hassana. Oh, thank you. You're looking good and gorgeous, auntie. Thank you, Masimba, Rutendo Masimba. Peculiar, Precious Chibundo Ndeipi, Nomsa Gomo. How are you guys? Murisei, Utilina, Mona Lisa, Sheila Masa Ope, Ruth Maisiri, Evidence Chatiza, how are you? Rivimbe Mudimu, Viola Gono, Murisei, Bongani Moyo, Ruvimbo Muza, how are you? Rudomu Shongwe, Murisei, Tashitadiwa Murengwa, how are you? Auntie Selina is doing good. She is doing good. Situta, how are you? Pepe looking quite a perpetual looking Thank you, Pepe Pepsi. Jester Ross, how are you? Queen Crunch, Anzi Shumbaresi Huya, Ruth Muza Shepiri. Betty Bap, how are you? Betty Bap. Tariro Ndeipi, Ruth Maisiri Ndeipi. Tete Magume, Betty Bap, Ndamboku Moresa iwe, Urushedza Chiedza Tauchira. Rachel Zvidza Ndeipi. Flosima Nyike Murisei. Edeline Fadzaika Zingizi, how are you? Tapelo Modimo, how are you? Marita, how are you? Babiana Julius, how are you? Temptation Mandaza Ndeipi. Emily Magwenzi Murisei Rumbi Manika na Rumbi Wenyasha. How are you? Ashley. Ellen, how are you? Lulu Murisei say guys. Auntie Selina is doing good. Busy as usual. If I'm at home, I'm forever on the go. Ndingori pa phone. Saka ndinogara ndingori busy. Maita wana nyashe maskwera say nyaradzo nyari, how are you? Esi Machingura, Auntie Selina, you are looking good. Thank you, Esi. Memory Moyo Murisei. Auntie Selina, my everyday crush. How are you? That's my everyday crush. Paras Ndeipi, Irene Godobo Murisei, Ruth Muza Chepiri Ndeipi. My Pillow Zauya. Esther Million, how are you? Thank you, Esther. Esther Million, check your inbox. Ndakunyorera ku messenger uko. Check your inbox, Esther Million. Pamela Moyo, how are you? CG Rosa, how are you? Chenai Gwawawa Ndeipi. Maticho Kupfekedza Ndeipi. Murisei guys. How are you doing? Maskwera say kumabasa haskwera say Hilda Nyakabawo, how are you? Chiera Mwanawa, looking good, Mrs. Rags. Rumbi, am blessed, and you, I'm blessed too. Thank you. It's good to hear someone is blessed over there. They are claiming their blessings. Patience for Ndeipi. Tatenda Caroline Murisei, Auntie vari bozva vaskwera vari right. Auntie vaskwera vari right. Pauline Ngube Ndeipi. Pesilia, yeah, Ninda Gona. Sarah Longway, how are you?
Lucy Chimombe muri sei. Uyu anonditi hai sweet girl, uyu chipoko chaicho chinotoda kubviswa pano ichi. Nekuti senemi yachoka hatitoizivi pana uyu. Krishan Gopal anda kuenda chipoko ichi, chipoko chaicho. Sandra Mubai, how are you? Fortune Dube, muri sei. Migan, muri sei. Rumbidzai sei. Joyce Murapa, muri sei. Lucia Gumunyu, Muchama Chinguri, CG, Sylvia, how are you? Emily Sanyamandwe, Susan Chiwomba, Samuel Tayoni Tony. Oh, come on now. Forgive me if I can't read some of these names properly. Auntie Selina Vachembera, Poshia Biza. How are you guys? Ndinodavira kuti maswera zvakanaka kumativi mana ose enyika. IV Vekerwa, how are you? Maswera sei. Aiwa isu sitaswera hedu po. Ndinodavira nekutarisira kuti maswera zvakanaka, madzimai mabikirana giribheti venyu, matoziva kuti vadyei, hatidi zvekuzotukiswa nekuya pamalive musina kugadzirirana giribheti. Hatidi. Ini ndapedza kugadzirira hangu. Asi ndoziva kuti achanditsvaga manje uchanzwa hakushedzera kuti Selena Mags Masibanda tinotenda. Mimi Shopera, how are you? Gracie Chasi, how are you? Opa Murivadzi, how are you? Juliet Koroko, Deipi. Amanda Clouds, how are you? Dorothy Chihuri, how are you? Lizzie, Deipi. Mona Lisa Lamini, Deipi. Ndakangana kuunza inhela yangu pana patiita live. But anyway, if it gets pressing, then I'll go and get it. Mercy Pike, how are you? Okay. I think vamwe vanozopika kumberi. Let me welcome you again to another program where we are going to be discussing today in our third part, living with HIV. The name is Auntie Selina and I am your host and presenter tonight. Tiri kudiscussa nyaya yekugara nekurarama nechirwere che-HIV. The past 2 times that we have done this topic, we have seen more women coming out and no men has come out. But there is a twist tonight. The twist is so many men have reached out to me to talk to me one-on-one about living with HIV. They've sent texts and they've sent voice notes. And amongst all those, no man was willing to come on live and say it publicly, of which I respect, because each and everyone has their own reasons of why they can't come and say it here. I respected, and I would like to thank the men. They are in the comment section. They were following when we had the first part. They were following when we had the second part. Nyenyiwa Edith, thank you so much. So they were following both parts as we spoke about HIV. Nekuti kuya kwacho kwavaita kwandirika, vairesponda live dzatakange taita. Vaiti vaivemo mucomment section vachinzwa zviri kutaurwa. So they decided to come kuseri. And quite a sizable number has indeed come. Ansanda kutora ma calls. Ansanda tomboshedzera ma calls. Okay, I'm going to name South Africa, please. Kana zvisati zvanzi ma calls chiita imbomira iwo.
Imbomirai, I'll mention South Africa because it's mostly South Africa whereby I get so many calls when I'm introducing the subject. Saka varume vauya neni vataura vandionesawo zvavanofunga, vasenda maaudio, vanyora dziri tsamba. Nezuro takaita live musi wechipiri, nezuro nanhasi tatingoita backwards and forwards nevarume tichitaurirana. Okay, here is what the men are saying. Patakataura musi wechipiri, there was a woman who said that probably men have got an ego. And vese vandataura navo kutaura navo chaivo, kunyangwe andipa voice, they are accepting, yes, tinayo ego varume zveshuwa. That is why we don't come out and say anything about so many things pama lives atiri kuita. Tine ego hatirambe. Anditi ndozvataurwa nevarume. Ndisati ndaenda kune zvataurwa nevarume, I jotted down some notes when they were speaking on my voice, or tsamba dzavanyora, but they seem to all be saying the same thing. Varume, they seem to be saying the same thing. They are speaking in one accord. Okay. HIV, we said the first two parts. HIV is human immunodeficiency virus. It's a condition in which progressive failure of the immune system allows life-threatening, opportunistic infections and cancers to thrive. That is what we said, according to Google. Saka, I want to give you feedback of what the men said. Remember, I said they all agreed to even my egos, that is why they don't come and contribute pazvirongwa. But if they have said tinenge tiripo tichinzwa, we have got our egos, we are on the lives, we will be listening. They said, as women, we should know that my social responsibilities between men and women are different. It seemed to be everyone who was saying that. Ndapika my main points angari kutaurwa nevarume vese vandataura navo, vandateerera ma voicemail kana kuti vandinyorera. Vati we should know, women should know that our social responsibilities between men and women are different. Hence kuaccepta kunzi wanzi une chirwere kwevarume kwakasiyana nekwevakadzi. Kwai maacceptero kuudzwa kunzi une chirwere, kuaccepta kwemurume nekuaccepta kwemukadzi kwakasiyana. Vati vese patakaudzwa kunzi tine zvirwere, it didn't shock us. Because tine more pressing things that we worry about than HIV. Every man seemed to attribute kuti HIV chingori chirwere chakafanana nezvimwe zvirwere. Saka hapana chekushokekana nacho. Varume vari kutaura, handiziri ndataura. Varume vari kutaura kuti HIV yakangofanana nezvimwe zvirwere. Saka vese each in their individuality vati patakaudzwa kunzi tine HIV hazvina kunyanyotishoka, takangozvitora sezvimwe zvirwere. Vati vane men have got more pressing issue. Gift seems to deny. Gift uri mukomana here. What in nonsense zvayo. Kana uri murume chiuya uchitaurire pachirume. I'm talking on behalf of men that have gotten hold of me. They said kuti tine more pressing issues dzekufunga kuti mhuri dzedu
todziraramisa sei than kuswera tichifunga kuti tanzi tine chirwere. Vazhinji vacho seem to agree kuti isusu patakaudzwa kunzi tine chirwere hazvina kana kutombotinetsa. Takangoudzwa kunzi tine chirwere, havana kushokeka, vakatongoenda pamedic, they accepted it there and then vakatongotanga kuenda pamedication dzavo. One of them said they were diagnosed of HIV 3 weeks ago. 3 weeks ago. And akatanga kumwa mapirisi 3 days ago. Ndopa akatanga. But he also says, like other men, when I was told, I was not shocked because I had more pressing issues dzaindinetsa than HIV. He said kuti akaenda through divorce. That was the worst. Divorce was the worst than being told kuti ane chirwere che-HIV. Because pakaenda through divorce, akaita stress, akaita depression. Asi paakaudzwa kunzi ane HIV, he just took it aboard kuti anzi ane HIV. 3 weeks later akatonzi chiuya utange mapirisi akatoenda, saka ane 3 days achimwa mapirisi ake. Saka varume vari kuti isusu vakadzi, we are emotional about everything in our lives. We are emotional about everything and anything in our lives. Therefore, that is why coping mechanism yedu kana taudzwa kunzi tine chirwere inonetsa. Saka kwanzi zivai kuti isusu varume kunzi kune HIV hazvitivhundutse. Zvikutoitika mukati meupenyu hwedu zvemadivorsi kana kana zvenhingirikini zvekutsvaga kuti toraramisa mhuri dzedu sei, ndo mapressing issues 27 kana zvemapressing issues ndo zviri kutotinetsa. Haikona zveHIV zvamuri kutaura. Hanzi maemotions tiri kutongomaona nekumanzwira kuvakadzi vachitotaurawo, ndo kwatiri kumanzwira, but otherwise isusu zviri straightforward. Okay, that's it about men. So today what we are going to do, I'm still going to ask vari kufamba nerwendo kuti vauye, vada kucontributa zvavaruda kucontributa, but please varuda kucontributa, don't go on and on uchicontributa, because kucontributa unocontributa, but really it's for people living with HIV. I was referred, the guest that we had on the first day is in a group rinonzi Queens, South Africa. It's a group whereby HIV people meet and they discuss. They are headed by someone who herself is going through that walk, but is a professional person in health, and she decided to start this group. I was hoping that she would come to our platform to talk about HIV, but unfortunately time dzedu dzaramba kuklika. At the time that we are having the live, she had something going on, so zvisinei, probably next time. Saka I am now opening my lines for people that want to share, for people that want to comment. But for those that want to comment, let me say I am going to be rude again. If you go on and on commenting, I'm sorry, I will have no choice but to cut you off. Saka varku commenter, please keep your commenting to, and then varku famba ne HIV ndo vandinosiya vachitaurawo. I'll go back to the numbers that we're calling so that we can hear what they want to share. Okay, Ruwe kwa Lakina, how are you?
Hevo tinokuchingamidzai pachirongwa SIS MELLY's Diaries. Muri seiko? Muri hatiserera muri sei? Tiri nani. Ndinodavira kuti mune banning story yenyu yekufamba neHIV nekuti hama totanga nekukola tisati tatomboti kolai. Munayo. Okay, go on caller. The platform is all yours. Okay, makadiko andiselina nemadiaries. Tiripo makadiwo. Ndiripo zvangu. Yakamira sei? Okay, inini ndakabata HIV muna 2000. So now, as I'm speaking, which means that ndakutokloka 21 years. 21 years makabatwa chirwere. Okay. Kwaza 21 years. Okay. I was married by then. All right. I was married by then. But zvakaitika ndakanotestwa after 6 months ndabatsirwa mwana wangu. Okay. Nokuti ndakanga ndakarwara ndakangoita diarrhea just from Norway. So takati na family doctor. So I just decided let me just go kwa doctor. I thought kuti ndiri kunotreatwa diarrhea ndakandaita. Okay. So pandakasvika kwa madhokta wacho ava mukadzi nemurume. Doctors. So mukadzi ndiye akanditreata nobva anditi unoda here kuti tikuteste. Saka ini ndaitongori neconfidence kuti ndine chiorika ndidi ndingotestiwa. Manyoka chete aya andinawo. Ndozvandakangofunga kuti anongori manyoka andinawo. Saka pavakanditesta havana kundiudza maruvhasi there and there. Okay. Mukadzi uyu doctor akamirira murume wake, so mheno zvavaitaura kubackground. Saka ndakazodaidzwa after 10 minutes here ndobva ndazodaidzwa nanesi. Ndobva anditi are you ready for the result? Saka hanamba yabva ikabva yarova ndakatongoza kuti izvo ndakudaidzirwa maybe zvaina nepamwe. Ndobva ndangoti Saka ndobva vandiudza maresults angu kuti ndiri positive. Okay. And how did you take it? It was a really shock kwandiri. Zvokuti ndakatomboita kunge handizivi nokuti ndakatongoshokeka, but with my other 6 senses ndakabva ndangoziva kuti cause munhu wandaichigere naye wanga akandiroora aiva munhu akanga ane speed zvokuti takatombokuziwa nevakuru vakatombotaurwa takambogariswa pasi kuti mabasa aunoita aya munofanirwa kuziva kuti kune zvirwere kuti anga ari munhu wanga ari wevakadzi. Okay. Mamakarorana for how long then when you discovered? For 5 years. Okay. For 5 years, 2000 wanga grade 5. Okay. Ndavana 2. Okay, saka maudzwa paya. Vungai? Ndikati maudzwa paya zvikagodi. Ndaudzwa andiselina ndakatora a while kuti ndizvo here kana kuti maresults haasiriwo. Ndakachema andiselina. Oh shit. Ndakachema vakangondiregera ndakadaro ndakachema kusvika ndanyatsokunzwa kuti ndava right. Manje ndakanda kutya kuti manje ndoenda sei kumba murume wangu ndosvika ndichimuudza kuti chii. So saka doctor akangoona kuti munhu uyu kuti aende ega necondition yaari nekuti I couldn't take it. So akandibvunza kuti pane hama yangu iri padhuze iri mutown. So mainini vangu vaigara mutown vaiva navana vavasikana vakuru ndikati handina mainini vangu vanogara mutown padhuze. Vakati tingatokwanisa kuvafonera here by then kwakuva vasina maselfoni kuvava nelandline. Nobva vavafonera nobva vangu doctor angoti tachikumbira kuti muuye kuno kwadhokta nekuti surgery yadhokta it was just opposite place raigara mainini vangu. Saka mainini vangu vakati ndiri busy hazviiti kuti ndiuye kusurgery ndichaunza mwana wangu. So mainini vangu ndiakazouya mwana wamainini vangu
nobva vangoti takupedzira isisu vako vari panapa kuti udii uende navo kumba havasi right. Nobva aenda neni kumba. Saka paakaenda neni kumba kwangu kwandaigara ndakaona baba vana vangu varipo nekutekerera vamwene vamwene varipo. Saka inini ndakangoti kuti ndiso ndichiudza vamwene hazviiti nganditi ndiudze umwe wangu. Andiselina ndakaudza baba vana vangu pandakavaudza vakanditi iwo handiti ndiwo unorwara ndiwo wabatwa chirwere. Just like that. Calmly, just like that. Just like that. Apedza izvo zvinobva abuda akavhara dhiwa akabuda akaenda. Akazomuona kunze koedza ndopa akazouya. Kusvika kwaakaita Andiselina. Akaona ndatorara inini. Akangosvika achidhonza blanket ndarara inini nobva dhonza blanket nobvaisa pasi akati ndikurara pasi. Just like that. Wow. It was 2000 papo saka maproblems akabva atotanga nokuti akabva atongochinja nezvaaita zvacho asingacharari mumba iti kana paani angozvifungirawo kana iri Friday anongoenda odzoka iri Monday. Akandisema Andiselina. Akandisema zviro zvokuti hatizivi. Zvokuti asingachatombodi kana kundiona. So pakapera 2000 mwana wangu was still young. 2000 zvichingodaro akutongonetsa kusingachatondonse munhu zvivhinje ndikabika achadyi akungoita tamba yake ndingoita ndakungogarawo muti ndiri mumba. Saka inini handina kuwana magatsi okuti pane mumwe wandingaudza ndakatya kuti hapana mumwe ndakangozvidza kuti it's between me and my husband. Saka pana ndakaudza 2000 apera 2000 uya 2001 January, February, March, April, May, June. Andikaona kuti pamba pachagariki. You know what I did? Hapana munhu andakaudza kubva 2000. Hapana munhu andakamboudza. Zvaingondinetsa zvingondidya ndiri ndega. Andiselina ndakaonda moziva zviya zvokuti unoonda zvokuti chero ukageza une wakachenuruka hauratidzi somunhu abva mubhafu. Une wakachenuruka nefuta haribati. Ndakaita stress Andiselina ndikarwadziwa pasaidi ndikaenda kwadhokta zvikanzi istress yanzi maovaries akasvipa. Apo I was just doing it on my own nokuti ava nemedical aid. Iye asinei nazvo kuti ndaenda kwadhokta kwazoitwa sei anga asingabvunza kana asina time yekundibvunza. Fair enough. Naikola ndimbobvunza. Pamakabatwa kunzi mune chirwere. Medication yanga iri readily available here those gore iroro kana kuti when was the point that you started medication kana kuti all this time is acting up still hamsati matanga medication? Aiwa medication ndakatozitanga ndava kuno kunyika kwandiri 2000 medication I don't know whether medication was there but 2000 Andiselina zvaityisa. Stigma yakanga ichiripo zvaityisa chero kuti uudze vanhu chero hama dzako zvaityisa ndotime vanhu vaisemaka vanhu vane vari positive. So it was difficult for me kuti ndiudze even chero hama dzangu chero mama vangu. It was so difficult kuti vaudze chero even my sister ndakatadza ndakashanda angoti ndikandidi ndimogara nazvo. So I tried to cancel and ndega but it was very difficult. It was so difficult. So what I did pandakazoenda kumba indikuenda kumba kwangu ndakaenda 2001 but handina kuenda zvokudzingwa ndakaita zvokutiza. Andiselina I don't want to lie. Ndakaita kutiza indikwana ndakarohwa vasipo vamwene vangu nemurume wangu asipo just pack my bags nobva ndaenda kumba. Wow. Hapana wandakaudza ndisvika kumba cause kumba vainyatsoziva problem yandaifesa ndichakarohwa kuti murume wanga aiva munhu akaita sei aita sei izvo vaizviziva. Saka pandakangosvika kumba handina kana kuudza munhu wangu kuti ndozvandiri ndakangopretenda as if everything is fine. Ndobva ndaudza kuti indaona kuti uko hakuchagariki saka ndafunga kudzoka pamba. Ibaba namai kamuchidawo kuti musingadi kunditambira aiwa ndotsvaka hangu kwougara. Baba vangu vakati mwanangu handingakudzoreri kwandinoona kuti hauna kugara zvakanaka. Ini ndiri baba vako ndichangokutambira. Asi chandoda kuudza mwana wangu une vana vako vaviri hauchagariri maoko wotoshanda nokuti hauna pawakaremara. Shanda
saka inini handina kunyatsova kuvaudza reason chaiyo yandanyatsotizira uko plus nezvandiri. So 2001 ndadzokera kumba, 2002 2003 nokuti ndoita basa rokusona. Okay. Ndaini pandakandakaroorwa ndaitoshanda kuindustry. Okay. Ndaindosona. So 2003 ndakangozoita pakangozoita vamwe maiwo vakafara zvinhu zvandaisona ndobva vanditora vakandindisa kune imwe nyika noti ino yandiri inoi. Okay. Kune imwe nyika ukandakagara for 4 years from 2003. And the reason of going there, inini I just wanted to kuti ndaifunga kuti pamwe ndingava relieved. I wanted to be away from this man nokuti akanga akundinesa achinditeverera achitara kuda vana vake. So ndaingoda kuti ndinde kure naye. And mind you, hapana munhu andakandaudza nestatus yangu. Okay. Ndakaenda ndikanogara kunyika kwandakanogara for 4 years. Ndaidzoka zvangu kumba. Ndichidzoka but 4 years. Ndisandauya kuno. Ndagara ikoko manje ndiri koko kunyika kwandakandaenda kumwe kwazvo ndomuno muAfrica. Okay. But it's another country yandiri. All right. Okay. Ndakagara ko 4 years. So ndakazorwara ndiri kunyika ikoko. Ndakarwara ndakaita hips. Apa muri foreign land? Apa ndiri foreign land and munhu andogara naye yambai yangu. Wow. Anengori munhu akanditorawo. Ndobva ndaita hips ndakanyatsorogwa chest yese. Half of the chest layer, half of the back. Wow. Zamu rese nekuback. Ini I knew kuti chii chaitika. But munhu andagara naye akanga asingazivi. Zvikamunetsa. Akati bheta ndikudzorere kumba ndikati aiwa ndisidzokera kumba. Saka pandakazoyi akandiendesa kuchipatara chekunyika ikoko kwandaiva chipatara chihombe. So zvakazonobuda kuchipatara ikoko nobva audzwa. Mai vaiva ndagara nano pavaudzwa. Vaudzwa kudaro ivo vakatongozvitambira but vaitya kuti vagare neni. Vakungoti amanda handizivi zvichazoitika pamwe uchazogara wese ukazodizadi. Saka pane munhu waukaudza iri kumba. Ndikati aiwa hapana munhu andakaudza kumba. Kati you know what? Kana uri kugara neni panapa wotofundira vanhu vokumba kwenyu. Aidha mama vako, sisi vako kana kuti baba vako. So inini handiselina vana vangu ndakanda vasiya vari madiki. Nokuti vakasara nemaparents angu. I did not want to stress mama. Nokuti ndakaziva kuti kana ndikangovaudza nokuti handinoziva vanhu vekudhara ngoti yakanga ichanzi AIDS yakaisindiri HIV. Ndakangona ndikaudza mama vangu inini kana ndikavaudza vachangoti mwanangu ava ne-AIDS. Apa vana vake vadiki zvichastressa mama vangu pamwe vagorwara pamwe vagoita something. Let me not tell my mother. Saka ndaiva necousin brother aiva kunyika kwandaiva koko ndiye wandakaudza ndikati aiwa ina handichida kuudza vanhu vekumba bheta ndiudze cousin brother yangu nekuti aishanda muchipatara. Anga ari epileptic. Okay. Nobva ndamufonera mukadzi uya akanga arine akati handidi kutaura nyaya dzako taura neyazvanzi yako. Ine ndakangotorera nobva ndataura naye. Saka nobva angoti sisi moziva kuti this is not the end of the world. Chingozvitambira sezvazviri. Kana mai vamunogara navo vasingachadi kuti vagare nemi, uyai kuno muzogara neni kwandiri kuno. Okay. So ndakangoti you know what, handisi kuda kuti ndizonetsa newe nemuroora. Let me just stay here namai ava vakagara vangondiudza kunyika kunoko. But kana zvazoita wese ndichakuudza. Saka iye akazama kundipesoda kuti ndiudze mama. Ndikati mama ndingavaudze. Munhu aningatoudza ndingaudza ndisisi vangu. And remember it was 4 years down the line pasina ndaudza. 4 years pasina ndaudza. But by then ndakanda kutotanga kuzviaccepta nokuti one day ndakangomuka remakuseni ndikazvitarisa paglass ndikati no. Inini I don't think I will die. I am not going to die. Vana vangu vadiki. Chinhu ichi chakauya ndisingazivi ndisingachide saka pana imwe nzira kuti ndingafa handimbofi. Ndaizviudza ndiri ndega ndikatenda handitombofi. I know kuti zvinotyisa but handimbofi tete. But it was difficult kuti ndiudze mama vangu. So ndakazofonera sisi vangu. Sisi vangu ndiva ndakafonera ndikavaudza. Ndavaudza kudaro ndikati asi mama musavaudza. Ngazvingogara zviri kwamuri. So 2006 ndobva ndakadzokera kumba kuZimbabwe. Ndadzokera kumba kuZimbabwe ndikati ndichadi kudzokera kunyika kwandandiri nokuti akure bheta ndiende ndiwe kuno kwandiri kunoko. Okay.
saka ndobva ndazoya kuno ku2006 2007 2008 ndopakainetsa chikafu kuzimbabwe. Okay. Painetsa chikafu kuzimbabwe, so zvakandistresa handiselina, zvakandistresa zviya zvokuti ndaifunga kuti ini kunoko ndinodya ndirasa kuvana vangu. So ipapa hasi akashuwa medication nekuti CD4 yangu yakairi iri pamusoro. Okay. Yeah, it was about 500. So CD4 yangu yakatanga kudzikira. Ndava kuno kwandiri. Yakatanga kudzikira. Nestress ya mami nayo iyi. Ndakandistress zvisingamboiti, ndakandistress zvisingatomboiti. And zvakazondiafecta maziso. Pakadzikira CD4 yangu zvakandi-affecta maziso. Left eye, it went blind. Totally blind. Oh, shame. Blind kana kuona. Saka pandakaenda kuhospital vakabva vati it's because I'm positive. Zvapinda mumaziso. I went blind handiselina. But pandakangoita blind ndakachangobva kumusha. So moziva vanhu vechibhuya kuti wakabva kumusha pamaoko aya pamunzvimbo zvakaitika kumba. Wakaroiwa. Vanhu vakavasingazivi zvandiri, but ini hainyoni nekuti ndakaenda kuchipatara kuchipatara. Hainyo zvandakandiri. So ipapo CD4 yangu yakava 121 yadzika. Okay. Vakanditi pava neCD4 yako apa, of course hausi kurwara zvakangoaffecte maziso, you are still strong, but please start your medication. But before watanga medication yako unofanira kuenda kucounseling. Nekuti ndakasina kuenda through counseling, ndakaenda kucounseling for 3 weeks. Luckily my bosses andaishandira vanhu vakaunderstanda zvavo, saka ndakaenda kucounseling for 3 weeks. Ndo vanhu vakaita kuti ndinyatsozvigamuchira. It was 2008 ndo pandakatenga medication yangu. Till now 8 years down the line. 8 years down the line. Ndichingofamba pasina munhu anoziva. And pandakatenga medication yangu, even mama wangu anamboudza, ndakatozouza after 2 years ndatenga medication. It was 2010. Nekuti ndakatenga 2008 medication ndikazovaudza 2010. Mama wangu nanhasi havasi kubhelieve. Nanhasi havazvibhelieve. Handina kumbochinja, handina kumbodeteriorata, handina kana kumborwara, ndakamborara pasi aiwa. So nanhasi mai vangu kuti vazvibhelieve zviri kuvaremera. Vanongoti maybe kuda uri kungotora mapirisi nekuti wakangofungira, ndikati aiwa ndozviripo izvozvo. Zvekuti chero ndikazi ndarwara nhasi ndafa nhasi, musambosota muchienda kun'anga kana kupi, ndozvandiri. Saka pandakatenga medication ndakabva ndatora vana vangu, pandakadzokera kumusha ndikatora vana vangu ndikanovatestisa. Okay. But vose vanga vari negative. Kuti vana vangu, my son is 23, my daughter is 21. Tinozvikudza kana zvakadaro. Kusaka Gilbert ari kupi, zvakafamba sei? Akazombobatwawo, akazombonotestwa here? Zvakafamba sei? Gilbert iye aitozviziva nechekare, nekuti ndakazobata makadzi. Tichachiri kunetsana aitozviziva, akanga asikadi kundiudza. Ndakazobata makadzi takunetsana. Pandakaenda kupeka zvinhu zvangu ndakutiza, ndo pandakaona makadzi kuti munhu akatotestiwa, but haana kundiudza. So he continued kungopretend as if everything is normal. Saka ini ndakangozoona maissues kuti anga asinga kundisema chini asinei yakuti ndindorwara, ndikati apita ndidzokere kumba. Saka iye akatozoroora, vakaroora mukazokutanga. Saka aingoita miscarriages. Kana kuti handofunga haana kumuudza, akazoroora wechipiri wanaye kuzvi. Saka wechipiri wanaye kuzvi. Vane vanaye? Vane vana 2. Vatakamboita miscarriage yekutanga. Pakaita manje uyu wechipiri wakazoroora chipiri. Uyo ndaicommunicate naye, ndaitaura naye. Nokuti pane time yavakambotora vana vaitika holiday, vana vaenda kwababa vavo. Saka ndaitaura naye, ndakati ndoda kuziva munhu ane achengeta vana vangu kana iri holiday. Saka ndo pandakatanga kutaura. Pakaita miscarriage yekutanga, akandibvunza. Akanditi, nokuti anonditi sisi. Akati naisisi ndokumbira kukubvunza. Nhumbu yangu yekutanga yakabva, inini ndakabatwa positive, munozviziva here? Ndikati handizvizivi. Ko murume wako sei asina kukuudza? Iye murume wako ari sei? Akati
ndakatomubvunza akati hatombozivi kuti sei ndabatwa positive. Ndikati aiwa ini handidi kupindura zvomudzimba meyo, ingotaurira naye semukadzi nemurume, then we start from there. Akatondibvunza akati ko imimi murisei, ndikati hainini kuti ndirisei zvazvinoinewe, nokuti inini ndatori nhengo yakazvimiririra, saka kuti ndirisei zvazvinoini, iwe chiita zveimba yako uchingosiyana neni. Bvunzana nemurume wako, ndiye achakupindura, ndiye achaziva. Atakuudza zvokuti sei uri positive, nokuti handizvizivi. Ndo mhinduro dzandakamupa imutsoro. You know this is the sad part. Kana makange muripo pachirongwa last week, pane mwana akafona achiti akazvarwa nacho, akataura kuti anofunga kuti akachiona kubva kuno vabereki, zvekuti baba vake vakatora vakadzi vatatu, vakafirwa nevakadzi vatatu vese, asi ivo baba vachiri kurarama, achifungira kuti ndozvaitofungira mwana kuti baba vanacho, asi vari kutora vakadzi havavaudze kuti vanacho. Ndozvemurume uyu ndozviri kuitika. Varume vashoma vanotaura, vakaona havatauri. Saka iko zvino mukutora manenguva yakati muchitora matablets, mune zvinetswa here kubva 2008? Mune zvinetswa zvamuinazvo here? Makambo defaulta here? Zvakamira sei? Kubva pandakatautora matablets handina kana kuita kana side effect, kana not even side effect, kana one till today. Okay. Handina kana mbodefaulta, ndikutora matablets angu zvakanaka. Even now my viral load is undetectable, zvokuti pandakaenda last year ndakaenda ndikanotesta ndikabuda ndiri negative. This year ndatesta ndabuda ndiri negative, but it doesn't mean kuti kashoka uri negative hausisina HIV. HIV is still in my body, only that is no longer active. Saka masi kuona panyiri pacho. Okay, I think ndo zvinongotaurwa nemunhu wese kuti mostly vanhu vari kuuya paplatform vari kungoti we are now undetectable, we are now undetectable, we are now undetectable. Saka mumbokanganwa here kumwa mapirisi. Kutora medication yako zvakanakawo ndizvozvo, usingajambisi, uchingotora uchingoteedzerawo zvinoitiwa, usiri munhu anongorarara pese pese, musina protection, then you won't go wrong. Okay, saka makazambobvira maita boyfriend here kubvira makasiyana nemurume? Ndakaita boyfriend, kana ndichitoita boyfriend ndo first thing yekutomuudza, ndotomuudza kuti ndozvandiri, ina HIV positive, up to you to take it or leave it. That was going to be my next question, kuti kana makaita, are you disclosing to vanhu vamuri kuzowadzana navo? Everyone, even vanhu vari mukomment section, everyone anenda through counseling, ndozvaunotoudzwa kuti even ukasangana nemunhu anoti anokuda, ndo first thing anofanira kumuudza iyoyo. Saka zvezvaako ari munhu iyeye kuti anozvitambira kana azvitambiri, kana asingazvitambiri aiwewo anoenda zvake okusiya, nokuti it won't change mika. Ndizvozvo ndotori positive, hapana musoro chamuka ndakachinja, I'm living with it no matter what. Saka I would rather tell the person kuti ndozvandiri. Saka zvezvaako auriwo kuti anozvitambira ikati azvitambiri. Kuti last boyfriend yangu yandakaita inini ndakamuudza, akanyazondiudza kuti ini ndozvitambira, but akandichinjira andiserina, akazondiudza kuti asi ndosaka uri positive takona. Ndosaka uri positive, ndikati positive, kuva positive kupane pandakagoenda mushopo ndikanotenga chirwere handina kuchitenga. Zvino zvaichi ndosaka muri positive, asi mamusingaite ferere. Aiwa, kati tashanga protection, apa akanga takatakurwa takukonana, tanga takukonana. Akanditi handikagari nomunhu ari positive, ndikati ndopanditachinja here, whether ndiri positive handisi positive, but hazvichatochinji. And hazvichatochinji weduwe. Kola, thank you for sharing your story weduwe. Zvakangooma weduwe. But tongokurudzira navo kuti kana munhu uri positive uchongozvitambira, utongozvigamuchira. I know it's hard kuzvitambira, it's hard. It's hard, but unongozviudzawo kuti it's not the end of the world. Inga vanhu vari kurarama wani, vana makensa vanorarama wani,
vana madiabetes vanoramba they are taking medicine every day. So isusu tinotadza nei? Okay. Thank you so much, Kola, for coming to the platform and sharing your story. Okay, Auntie Selina, thank you so much Thank for you. Tinokuchingamidzai paSIS MELLY's diaries. Muri murwendo rwacho here? Ndiri pangu makadiwa Tete Selina. Tiripo kuti makadiwo kuteritori kwe madiaries ari nani tiri kungomaona achidai kunokomenta imo mucomment section umo wedu we. Muri murwendo here? Aiwa ndizvozvo. Muri murwendo? Ndiri murwendo zvangu but handisi pamapiritsi. Tipirei tinzwe kana muri murwendo musiri pamapiritsi. Zvakaitika ndezvekuti inini 2012 ndakaita pamiri. Ndichibva ndaenda kunonyoresa ndiri kuZimbabwe. Okay. Saka ndinonyoresa kudaro ndopandakabva ndaudzwa kunzi ndiri positive. Okay. Saka kubva ipapo ndakatanga kutora mapiritsi ndichiitira mwana anga ari mudumbu. Saka ndakatora mapiritsi for 3 years. Kola, hold on. Imbo slow way down. Mati makaita nhumbu 2012. Yes. Ndopa makadiscover kuti mune chirwere. Yes. Kubva matanga kutora mapiritsi muna 2012 muchiitira nhumbu yamama katakura. Ndizvozvo. Kubva mazodii? Ndatanga kutora mapiritsi paya kusvika ndaita mwana wangu ndichingomwa mapiritsi. Ndichibva mwana wangu ndakamusununguka ari right. Okay. Saka ini ndaiyamwisa mwana ndichimupa nemushonga paya wanopuhwa kana achiyamwa handiti. Ini ndichimwa mangu mapiritsi. Okay. Saka mwana asvika 1 year 4 months. Ndakamubvisa pamukaka. Okay. Ndichibva ndadzokera kuchipatara achipuhwa mushonga ndichibva ndanzi mwana akubva pamushonga nekuti ari right because angaitwa matesti ese kanzi zvona mwana apasa ari right. Saka ini ndakabva ndasara ndichiita sei ndichimwa mapiritsi. Okay. Ndichimwa mapiritsi kudaro. Saka pakaita challenge yekuti ndandiri kumusha kwairwadza kugara. Saka ndichibva ndati zviri nandiite sei nditsvage basa remumba kana kuti ndiite something chinoita sei chinosasawo kuti mwana wangu aite sei ararame. Ragore ripi iri manje? Yange ya 2015. Okay. Saka option yange ingoripo yange rengotsvaga basa remumba kana remushopu ndozvo zvandaingokwanisa kuita. Saka ndakaona basa remumba ndichibva ndangozviudza kuti ndiende kumba kwevanhu ndichimwa mapiritsi hazviiti. Saka mukadzi uya kwandandawana basa akatongondifonera achiti achitongouya ndichibva ndatongosiya mapiritsi angu zvese nemakadzi. Ndichibva ndatongosiya ndikaenda kubasa. Ndasiya kudaro ndakaenda ndikanoshanda ndomwe ndakamushandira for 3 years. Ndichimushandira kudaro hapana kana problem yandikambosangana nayo kana chii. Okay. Ndichibva ndamushandira kusvika ndarezawo mari yekutora pasipoti ndauya kunoko. Mapiritsi aya ndatongosiya ndandisi samwe. Saka ndauya kunoko ndakamborwara hangu zvishoma. Ndichibva ndambofunga kuti rege ndinoita sei ndinotestwa ndidzokere pamapiritsi. Saka murungu wangu wandinoshandira kuno kwakabva nditi iwewe usaende kupi kumaclinics tina doctor wedu anokwanisa kuita sei kukurapa. Saka vakandiendesa kwadoctor waya. Saka doctor waya aingondibvunza kuti achibva ndibvunza kuti pane aiwa Kola. Mukatiti chii isi chii hatisikuziva. Une chirwere chawakamborwara nacho here? Une mapiritsi awakambomwa here? Saka ini ndakangoti handina mapiritsi andakambomwa.
Okay. Ndichibva ndarapwa ndikapora. Ndichibva Saka apa mairapwe chii apa chamakapora? Ndaita zviya kungonzwa kutsva like. Okay. But zvazvanyanya mandosa ndakazozviudza murungu achimva andirapisa. Saka vakakuudzai kuti chirwere chinonzi chii chekutsva ichi chavairapa? Vakazvinyora handichanyasozive Hamuchanyatsoziva. Vakatondipana dzina chiye kunotengesa mapiritsi. Murungu wangu akatonditengera akandipa mapiritsi. Okay. Zvichibva zvangopera zvakadaro. So kusvika nanhasi ndakangogara handisi pamushonga ndane 9 years. But pane nyaya yangu ndepekuti ndakazosanganawo naFreeman kuno kunonga pane 3 years. Freeman uyu ndakamutsanangurira kuti ndo zviripo, inini ndiri positive but handisi pamushonga. Saka Freeman uyu akanditi hande tinotestwa, ndibva ndaramba ndikati iwewe ndiwo kuda kuziva kuti wakamira sei, enda unotestwa, ini ndakuudza kuti ndiri positive. Freeman uyu akaramba kusvika tazogara tese. Okay. Kusvika tazogara tese kudaro nanhasi ndongomuudza kuti inini ndiri positive but iye haazvibhilieve hake. But pari zvinezvi ndopaanga kuti ngatiite mwana chichi. Saka ini ndakangomuudza kuti zvoni inini kuti ndiite mwana ndiri positive ndisati ndapamushonga hazviite. Saka iye anongoramba achiita nharo kuti chii unondinyepera chichi hausi pamushonga. Apa ndangotaurira hangu nyaya yekuti ndiudze madhairis kuti zvekungobviswa kuti munhu akakuti achingokuona obva ati munhu ari right chichi hazviite. Ndotongovapo muenzaniso wangu inini kuti inini ndinotozviziva kuti ndiri positive. Ndakatombomwa mapiritsi for 3 years ndikamasiya zvangu. Asi munhu wandinogara naye anotoramba kuti chii hausi unondinyepera chichichi. Ndo nyaya yangu yandandida kungotaurawo zvangu. Kola. Makabatwa kunzi mune chirwere mukamwa mapiritsi because mamine pregnant kusvika maita mwana mukayamwisa mukabvisa mwana pamukaka. Yes. Hamusi kumwa mapiritsi iko zvino? Iko zvinezvi handichatomwi mapiritsi, ndakamara handatoni makore ndamasiya. Saka mane 9 years makadefaulta mapiritsi? Ndane 9 years ndabatwa chirwere ndadefaulta mapiritsi. Mane 9 years mabatwa chirwere? Makaregera gore ripi? Mapiritsi ndakangomamwa for 3 years. 3 years. Ndichibva ndamasiya. Saka mane 6 years makadefaulta mapiritsi? Ndizvozvo. Wow. Problem yandinayo, I don't know much about HIV. And I wouldn't be able to tell you much. But muku defaulta, I believe kuti kana makambomwa muka defaulta, kana mukarwara, likelihood yenye kuti munorwara chirwere choita come back with a vengeance, my possibilities are very high for you. At the moment muri munyika mamuri imomo, what's the reason that is stopping you from going and getting my medication? Muda kutanga maita ndiani ndi Thomas akada kutanga aona mavanga aJesu kuti abelieve. Muda kutanga marwara here kuti mubelieve kuti munoziva chinyanya ndibata tete Selina ndechekuti ini ndoshanda basa remumba. Chinyanya ndibata kuti pandiri pabasa iko zvinezvi ndichiona sarari rinani. Murungu wangu akazozviziva whatinesi apa ndinde nditotarisira vanhu vari kumusha vanenge vakatotarisira inini chichi. Kando zvimwe zvinhu zvinongondibata kuti
saka ndikazomira basa racho rimwe ndichariwana kupi ndozvinhu zvinenge zvichingosatisa kuti kunotora mapiritsi ndee ndichitoda but ndozoona kuti situation yacho inenge yakatarisana neni hazvisi kuenderana kuti ndozodza munhu kuti ndakunotora mapiritsi kana kuti chii kana kuti chii zvinhu zvinotongondiremera. Saka apa muri kukoshesa basa renyu kudzingwa nemurungu ndokwamuri kukoshesa than kumwa mapiritsi? Zvese ndazvikoshesa but eno ndichingona kuti maybe pamwe ndichiri nani ndosaka ndichinhingirikana ndikuramba ndichishanda ndozombonotora ndingangoti ndiri kuverengera ndozvandingataura. Okay, I'll give you an example. Ndinomwa matablets eBP. Ndizvozvo. Ndoregera kumwa matablets eBP. Ndomirira kuti kana BP yastrika ndopandichatanga kumwa mapiritsi. Muri kuzviona muri kuona zvandiri example yandiri kutsvaya kufunga. Tinoziva here imimi kana kuti inini tingaziva kuti BP ichastrika papi? Hatiziye but inini zvimwe zvinhu zvinozongondinhingirikira nongoti ndakangoita give up kwazvindingangodzinga munhu chero asingarwara anongotsikwa ofa chero anongodonha ofa ndozvimwe zvinhu zvinongondiita kuti nditi mheneko kumusuwa zvangoitikawo hamheno. You are more concerned about kuti murungu akazviziva imimi ndimakatomira nemhuri yenyu saka zvino ndikazenge ndakuenda kumapiritsi ndichimwa mapiritsi zvino mhuri yangu inoita sei? God forbid in the event mangoti kudonha nhasi manzi sisi Selina havasisiko, what happens to your family that you are worried about kuti vanozoita sei kuri kunzi ndadzingwa basa? Ipapo zvinonzwisisika ndendisipo vanongoona kuti wedii neupenyu because situation yacho inenge isina kutomira mushe. Inenge isina kumira mushe. Yeah. Makasununguka kuti ndigokufonera iwo back here mangwana but no mangwana ngwani imi muri free nguwai? manheru kana makuseni before 8. Ipapo handikwanise manheru yenguwai? Kubva na4 zvichienda ndenda free 4 p.m. Okay, ndinokubatai kuseri, ndinokwanisa after 4 p.m. onwards ndinokubatai, asi mongobatawo foni yangu, asi foni yamafoni haiziri iyo yandinokubatai nayo, handiziri iyo yandinokubatai nayo. Ndinokubatai mukangona iri UK number munoziva kuti ndini, because the number is going to be different. Alright, saka inini ndikaongono kana kuti ndikatadza ndikangomisa ko yenyu ndogona kufonawo back futi. Alright, take care. I'll speak to you tomorrow. Okay, thank you. Alright, thank you. Bye. Muziva pane zvimwe zvinhu zvinonetesa, so I'm sorry to say. Pane zvimwe zvinhu zvinonetesa, but anyway, I'll speak to the young lady mangwana. Zvakangoma naMwari wangu. Let me call back the people that are I'm trying to call back people. Tinokuchingamidzai pachirongwa SIS MELLY's diaries. Makadii zvenyu? Hello? Hello, tiripo hedu mukatisimudzei voice renyu tingabatsirikana. Tiripo makadii henyu makola muri kumunzwa here kola? Handisi kunzwika. Asi makabata munhu kani munotadza kufema asikana? Aiwa, handina but kuti ndine flu. Mune flu. Sorry, kuri kutonhora kakwamuri ikoko? Alright, enderera henyu mberi nenyaya yenyu kola. Okay, inini ndakabatwa. Makabatwa? Zvakaitika ndezvekuti ndakafambidzana nemunhu. Ndakafambidzana nemunhu. Sorry, hold on caller.
vanhu vaJehovha, ndinokumbira kuti kana paine mumwe munhu ari kutaura story yake, momboita ceasefire pacalling please. Ndokumbirisawo. You can go on, caller. Okay, inini ndakanana nemunhu. Ndadanana nemunhu takaita matest. Ranga riri 2016. Taita matest. Akabuda ari negative ese. Rangu nerake. Okay. Takaita kunotika kuclicks aya. Makaita ekudei? My home test aya anoita 150 kuclicks. Ekuzviita mega aya matest aya. Okay. Ese akabuda ari manegative. Alright. Ndobva tadanana. Saka zvakazoitika ndezvekuti pakusiyana iye akandiudza kuti iwewe wozonotorwa ropa. Saka zvakangondinetsa kuti ako munhu uyu ari kuedza kuti kudii. Handina kumbobvira ndaenda kunotorwa ropa riya ndakutya. Kunotorwa ropa rei muri kuti makaita matest mese muri tu. Saka iye anga kuti muno takaita tese. Tikabuda negative. Ndizvozvo? Tikabuda negative, takaita gore tichidanana. Tarambana manje, ndobva anditumira ili message. Akati uende unotorwa ropa. Zvakangondidya mupfungwa dzangu kuti ako munhu uyu ari kuedza kuti kudii. Handina kumboenda unotorwa ropa riya ndaingotya. Saka zvakazoitika ndezvekuti ko ima hamuna kubvunzawo kuti kunotorwa ropa rei, because ini ndandingambonzenda unotorwa ropa nemunhu. Akabva andibloka. Okay. Akandibloka kwese. Okay. Saka handina kuzombowana mukana wekuti nditaure naye anyway. Alright. Saka zvakangoramba zvichindidya moyo kuti ko munhu uyu angachiedza kuti kudii. Ndokuzogara ndagara gore rinori. Ndoka ndakangozoita chivindi pandangoenda kwadhokta. Ndaenda kwadhokta ndobva ndangoti kuna dhokta. Ipapo ndakatoenda ndichirwara nemusoro. Alright. Dhokta atopedza kundinyorera mapiritsi. Ndobva ndamuti ndine nyaya yangu ndakadanana nemunhu so. Saka iko zvinozvi ndava redi. Ndakuda kutorwa ropa. Dhokta haana kumbopikisa akati toita counseling here. Inini ndikati counseling handide. Ndakawana nguva yekugamuchira kana zvirizvo zviripo. Saka ipapo shuwa ndakabva ndatorwa ropa. Papera mazuva dhokta uya akandifonera akati zvawakataura zviya ichokwadi. Saka wozouya wondiona. Toita zvemaCD4 nechii matest anoitwa. Okay. Saka ndakaenda ndobva vazoita matest aye. Ndokuonekwa yakadzika iri hanzi 200. Handinatsozvinzwisisa hangu zvine zvichirevei. Okay. Saka akati takutofanira kutokutanga mapiritsi. Saka ndakabva ndatotanga kunwa mapiritsi. Zvekuti ndapa mwedzi wechi5. Muchimwa mane 5 months muchimwa mapiritsi. Saka kubvira pamakaudzwa hazvina kumbokukahadzai, ende kusvikira zvino hamuna problem yamuinayo, makangozvi accepta instantly kuti ndo zvabuda mudariro. Alright. Asi handina munhu wandakaudza. Okay, kusvika pari zvino hamusati maudza munhu. Kusvika pari zvino hapana munhu anozviziva. Ndinongonwa mapiritsi angu ndakanyarara. Alright. Saka pa6 months ndofunga ndopa unozoenda kuti unotariswa futi kuti zvakamira sei maCD4 count nechii.
Uraiti. Asi mapiritsi anenge ari kudayirawo ka. Handina kumbobvira ndati ndakarwara. Ndaingova munhu, ndaitova munhu akatosimba, ndaitowedzera kusimba munguva yacho yese iyoyo. Asi ganda rangu ndo rakangoti chijei zvekuti rinoita mavanga. Uraiti. Ukangokuvara rinoita mavanga, chinosara chakaita black. Uraiti. Asi hapana maside effects amuri kunzwa nemapiritsi? Handina kumbobvira ndarwara kubva ndatanga kumanwa, handina. Okay. Kana musina maside effects zvakanaka. And I'm happy to hear kuti makangozviaccepta one na one mukatongotanga regime yenyu yekumwa mushonga. Up to today muri okay. I sincerely hope for the best of you pamunoenda pa 6-month check-up yamataura iyi. Kuti CD4 count yenyu since mane 5 months muchimwa anowanikwawo akakwirira. Aiwa baita basa. Mune mwana wamuina here Kola? Nyaya yekuti ndichifambidzana nemunhu ndakutya. Okay, ndakabva ndotongozvigarira ndega. Kuri kuzonzi mafambidzana naye zvakangonaka kuudza munhu kuti ndozvandiri. Ende kana akati handei pari zvino hameno kumberi, but pari zvino mwoyo wangu wakasviba. Nokuti handizive kuti munhu uyo akaizoita chirwere tinaye here kana nokuti iye ainwa mapiritsi but aizviti ndema acids. Pamwe nekupusawo nekusaziva munhu aitomwawo. Mati aimwa mapiritsi achiti ndechi? Handina kumbobvira ndakamatarisa mapiritsi aaiti anonwa. Nokuti aive munhu aizviti ane maulcers, ane maacidzi. Saka handizive kuti asi patakatora kana kuti ndovaya vanonzi vari but kana munhu wanzi uri undetectable haukwanise kupa mumwe munhu futi chirwere. Ndozvinongotinetsa kuti saka chii chakaitika. Saka kuti ndinyebe kuti ndichazozvitambira kuti ndifambidzane nemunhu zvichanditorera nguva. Chinongonetsa from your story chandinoencourage vakateerera vane vavari kufambidzana nawo kana vavachafambidzana nawo, zvakangonaka kuenda kunotestwa matest aya anonyatsotestwa mutesterwo wazvo chaiwo. Aya mainstant noodle tests aya emana clicks aya handisi kuti musaite, itai mainstant tests aya. Vanhu kuti dai zvaibvira vanhu vangoenda vanotorwa kumadhokta chaiko, nekuti iko zvinozvi chionai pandiri panapa ndichitori munhu mudiki. Mune makore mangani? Ndizoda kuzopinda imba, ndichada kuzoitawo vana. Mune makore mangani? Ndine 34. Mune 34? Okay. Uya akatozororomwe munhu amenoti akamuudza here vakatochata. Saka hameno ikoko kwavari. Aiwa, ikoko toti hameno ikoko. But zvatangokurudzira vanhu through nyaya yenyu kuti ma-instant tests akafanana nema-instant noodles. Instant this, instant that, instant this. Do not trust those. Endai munotestwa chaiko iko, kwekutestwa chaiko iko. Ndoko andingakurudzire kuti muende kunotestwa. Hai Kola maita basa ndinozaita kuti ndinyanyofonera madiaries kuti ayo mainstant iko zvinozvi. Ndinganyeboti ndinezova 1 randakachema kuti ndozviri pandiri kana kuti randakabatikana. Okay. Nokuti pamwe kubva andiudza izvozvozvo ndakangotanga kungozvigachira but haasi ekuvimba nawo. Vanhu garai mangoenda kumadhokta chaiko. Kumadhokta chaiko ka? Mazuva ano vari kunyengedza. Okay. Hatisi kuti ma-instant akashata. Don't get me wrong. Handina kuti ma-instant akashata.
ndati inini tinoencourage kuti endai kumunotestwa chaiko iko. Kwekutestwa chaiko iko kokunzi unomirira aendeswe kuproper lab chaiwo, nekuti mainstant aya akabuda ari negative for both of them, but vabuda murelationship anobva amuti enda unotestwa ropa, which means aizviziva kuti anacho chirwere zvake. Anacho chirwere. Ehe. Saka, thank you so much, caller, for contributing to the show. Okay, good night. Ndinokuchingamidzai pachirongwa SIS MELLY's Diaries. A very good evening. Tiri nani makadi zvenyu? Tiripo. Ndafara zvikuru nekunzwa chirongwa chenyu ichi. Muri kutekaira murimo here murwendo? Tirimo asi zvakangooma mufunge zvedu. Zvakangooma shuwa. Titaurirei tinzwe. Zvakangooma zveshuwa. It's not easy. It's like inini ndakabatwa chirwere 2017. Okay. Pa2017 ipapo handina kuzvigamuchira nekuti zvinhu zvakaitika ndezvekudai ndandine munhu wandaifambidzana naye. Yes. Tafambidzana nemunhu uya munhu uya ndakazoona mapiritsi. Saka indasingazivi mapiritsi eAIDS kuti akamira sei. Pandangoona mapiritsi andakangoona but ndakamaona pakati mapapers ake ekubasa. Ndobva ndangovhurawo zvezvokungoti unenge wangoona mapapers ari pakati mapiritsi ari pakati pemapapers. Maigara mese here? Tasingagari tese. Alright. But taikufambidzana zvezvokuti mungori boyfriend and girlfriend. Okay. You understand? So that boyfriend of mine, iye aimwa mapiritsi andanga ndisingazivi kuti anomwa mapiritsi. Ndobva ndati ndichindongovhurawo mapepa, ndichingoona mapepasi ekubasa ndazoona pakati pemapepasi pane mapiritsi aripo, but ari mune kamwe kapepa. Okay. Necuriosity, curiosity yekuti munhu unongongori necuriosity kuti akaona kuti mapiritsi aya ndei. Saka aiva anenge anga akanzi D100, something like that. Ndobva kuti arega ndichiona kuti ndei. Pandatumira kune mumwe munhu wandinozivawo aimwa mapiritsi, akamati naiwo mapiritsi aya ndei. Zvikanzi mapiritsi aya ndeAIDS. Very serious. Zvikanzi yes, ndeAIDS. But okay, fine. Handina kurara musi wacho. Munhu uya ndamubvunza ndamukomufura mapiritsi aya ndeisha. Apo tairara zvakadaro. Yeke. Yeke. We never tested. Zvezvokungoti vanhu munenge mangowirirana maita sei munongoziva imwe. So ndakabva ndati alright fine. Ndabva ndakomufura ndamunhu yasha. Mapiritsi aya ndei. Wazoaona sei chichi. Plus ndifunga nekupusawo. I think pane kamwe kakupusa kaunomboita so kana uri murudo. Kakupusungwara. Kakupusungwara unechakakupusa even wakangwara hako but pane kamwe kakupusa so kanozongoitika pauri kekuti even uchizviti ini ndakangwara stereki. Asi pane kamwe kakupusa kanozokubata. Pekuti unotadza kuzoti munhu uyu ari kutaura chokwadi here ari kundinyebera. Munhu yawo tongotanga kutongokudzodza baby mapiritsi aya ndeangu, ndinorwara nechirwere chakati chichi choudokudza zvirwere zvemarimari zvausingaandastende iwewe. Ungotora it's fine. Saka munoziva kuti kana kuti ukaita find out zvekuti waita found out zvimwe zvinhu zvausingafungiri mulife mako, unobva utanga kufungira. Munhu uyewo wandakabvunzawo kuti mapiritsi aya ndei,
akandobva kuti mapirisi aindei zvakati. Inini nepfungo dzangu the following week ndakatanga kunzwa kutonga ndakuita mapundu ku-private part. Ndabva ndaenda kuchipatara ndikati achirega ndiende kupi? Kuchipatara. Kuhospital. Ndaenda kuhospital kuya ndikati rega ndiitwe matest. Ndaitwa matest angu ndabva ndabuda positive. Ini positive handauzvitambira. 2017 October, I still remember. Handauzvitambira ndakati kana kunyepa. Vakutondisa pamushonga chichichi chandakanotora kana piritsi kana 1 but vakandisa pamushonga vandisa pamushonga handambotora kana piritsi 1 vandati rega ndichienda kwangu kwandinoenda uko kuti kwandiunozoti kune tumo like vai vanhu vanongotesta vanhu. Sorry Kola mati makaiswa pa medication but maka decide not to take the medication. Even one day you didn't take. Kana one day ndakatopiwa day randakatoenda iroro ndikatestwa ndakabva ndaiswa pamushonga ndikatomwa mapirisi aya otomwa mapirisi aya unomwa 1 wakurara. Handina kana umwa kana 1 day kana ndikati meno it's fine. Then kunotestwa marodzi kune tumwe tumaprivate tusiri mahospital kana maclinic ndabva ndangonotestwawo. Apa mama kunotestwa chii futi apa? Kunotestwa AIDS. Iyo HIV iyoyi? Yes. Yamakambotestwa futi uko? Kukliniki ndikabatwa ndikapuwa mapirisi andakumwa ndikati handizvitambira handina chirwere inini. Alright. Munozoti pane kamwe kapfungwa kanokuti zvoni hauna chirwere. Still ndokupusa kwacho I think. Then nakumbotora kana piritsi but ndakazozvitambira ndaenda 3, 4, 5 kunzvimbo dzese ndaingonzi ndine HIV. Ndopandakazotambira kuti okay, now I am HIV positive. Ndakutozvitambira kuti ndozviripo. Right. 2017 ichipera. Saka hanti vanokunyorera kakadhi kavanokunyorera. Okay. Kekuti unopota uchiuya kumacheck-up chichi. Okay. Ndakazomutanga kutora tumapirisi ndakambotanga kutora 1 ndaiti ndikarara kudai ndechunga ndikurota ameno zvandairota kuti first time yangu here ameno zvaiitika ndairotonga ndiri kumhanyiswa kana kuti ndairota zvinhu zvisingaiti. Mama piritsi all in all maiwe supposed kumwa mapirisi mangani muri kuti maitora 1. Yakaitongori 1. Okay. Yes. One pill per day, 1 pill a day, 1 pill a day. All right. But money, yes. Even ndakafanda okay. Ndakafanda zvitambira kuti all right. Saka inini ndato HIV positive. Let me take medication. Okay. Ndakuchitanga kutora pai 1. But ndeti ndikarara. Nameno ndairota hope dzese kuti hadzitsanangurike asi ndairota but asingatsanangurike. Ndikati kana 1 piritsi iri kundikurira chega nditore chini hafu kungozvipo inini. Ndakutanga kugura piritsi riya 1 hafu ndichimwa hafu kusvika ndofunga 2018 February or March. Ndabva ndati arga ndozvinetserei. Togara lega hatira munhu watinogara naye kuti ndotya kuti ndotora mapirisi kana kuti kudini. Kubva 2018 February or March ndabva ndasiyana nazvo. Kucheck up ndoenda every time, ndoenda kucheck up. Kunotorwa ropa ndoenda every time. Mapirisi angu ndaendera kubata handimwe kubva 2018. Ndakapedza kumwa mahafu piritsi
$28. So I don't know, even kana ndikada kupinda murelationship ndinotya kuti munhu ndomuudza shuwa kuti I'm positive. Even ukandiona munhu hapana munhu anombobvuma kuti ndiri positive. Vanhu vandinge tisingatodi mulife mangu veve ndovanototosha I'm positive. Iye pachanotokudza kuti ndokuda wakadaro. Andiselina muripo? Ndiripo ndiri kuteerera nyaya yako. Oh, all right. Ndiripo. Saka now I'm afraid kuti ndive ndiri murelationship but ndine chidomo ngokuti ndinoita open up kwaari sha ini ndiri positive iye ari positive tese totora mapiritsi pamwe chete pasina kutya pasina kuhwandirana muronzwa. Are you okay, Cole? Yeah, I'm okay. I'm okay. I'm okay, Sally. There are a number of things that you said that I would want to ask you that are very, very concerning. Murkuti murkuenda ku check up. Yes. And yet you are not taking tablets. Murkuenda ku check up here. Yeah. It's right. Every time that I check up because it's the feeling yekuti zvodiko ndikazorwara. Even ndisiri kuatenda ma check up ma appointments angu ndozoita sei saka ndongoenda dzimwe nguva mapiritsi aya ndinga expert ndomarasa. Because Kola makato defaulta ma tablets kudhara. Saka I'm trying to think of the reason why you are going for checkups when you are not taking medication. Why I'm going for checkups? And Selina, yeah, not alright, ndikazorwara handiti kana ndarwara ndofana ndosvika kuchipatara vondoona kuti ndakadefaulta ndichauya kuzotora mapiritsi but at least vakaona kuti munhu uyu anouya kuzotora mapiritsi zvinge zviri nani but asati ndakamboita hangu dambudziko kubva 2017 kusvika izvinezvi asati ndakamboita hangu problem. The thing is, dambudziko hariite there and then. Rinoita later times. I would want. I'm not getting it. It's actually disturbing me that. Munogara nani Kola? Pano wamakamboudza ere nezvestatus yenyu? Mnina wangu. And what has she said? Have you narrated to your sister the way you have narrated to us that you are not taking? Wakambotanga uchitora mahafu. Pawakatanga uchitora mahafu, paunoenda kucheck up, wakambovaudza here kuti matablets ndo zvaari kukuita? Andina kutora chokwadi andina. Ende andiziva kuti because kana ndikaenda macheck-up angu ese ndinoenda dzimwe nguva ndondifonera kutondireminder kuti date rako musi wakati yozotorwa ropa ndichitoenda kutorwa ropa hapana kana pavakamboona kuti zvoni handisi kumwa mapiritsi kana kuti hapana ini ndinongoenda chandinongoendera ndechekuti zvoni in case ndikazorwara ndinokwanisa kuenda kuchipatara ndichizoti ndine kadhi rangu ndongovaratidza kadhi rangu kuti kadhi rangu iri ndozvandiri but handizivi. Pamakabatwa the first time makawana akataura nemi here kana kuchipatara ikoko? Kuchipatara ndakaona vakataura neni nekuti vanotanga vakakansela kuti seiwo wazoya kuzotestwa ndobva ndavaudza
ndakabata mapiritsi boyfriend yangu andavatsanangurira zvese vakandikansela kuti boyfriend yangu mapiritsi echini efriend kana kuti chii ndikanzi haasi mapiritsi efriend ini nhangu semunhu wamukurawo ndakunatsozvo kuti haasi mapiritsi efriend mapiritsi emunhu wandiri kudanana naye une makore manganikola vanenge vachingokukansela 38. You're 38. Saka muri kuhopa kuti mukaita boyfriend ipapa ndopa muchaenda kunotestwa futi muchizoti magara ndo zvitoripo so that boyfriend anongozvizivirawo ipapo pamunotestwa. Is that what you said? No. Inini ndinototiwo munhu wokuti ndikaona munhu wokuti ndinomutsanangurira kuti ndozvandiri handiti ndakunzwa kuti ndozvandiri iye ozvitambirawo. Kana azvitambirawo then ndichitanga kana kutora medication yangu zviri free zvekuti munenge musingawandirani munongoziva zvokuti munhu anenge achitora medication kazhinji kacho unenge uchinyara kuti nditora medication komo wangu anozvoti kudii. But iko zvinokola iko zvino it's not easy kuti munhu angozvikotora medication ende munhu unomuudza especially varume mazana especially ukamuudza kuti zvandiri HIV pamwe munguva ndokwafamba ukutukudza kuti munhu yari HIV achatomboudikana nezvokutofamba achikuparidza uchaupinda murelationship nenyaya yekuti unenge uri HIV. iko zvino mune pamunonzwa panorwadza here kana kuti you are okay? You are such a, if you are the one that I'm seeing, you are such a beautiful woman. Handina kana panorwadza, handina kana panoti, handina kana. Ndipikireiwo ndaswitch, ndipikireiwo, it's only for you and me. Ndipikireiwo ndaswitch. All right. Ndokumbirawo light. It's only me who is seeing you. Okay. Andise munhu palive, it's only me who is seeing you. Even if you've got another phone iripa silent, you can actually see you are not there. Oh, okay. Handina ndingori noyiwani iyoyo. Nina, I'm through a lot. Going through a lot. okay, I've seen you. I've seen your face. Ndinokwanisawo kukola here, and then we can talk because I'm concerned with the number, with quite a number of things, and I've got questions to quite a number of things. No problem. I'm free. You're free. Munoshanda kusvika nguwai? Mangwana. Shandosvika na4. Lunchtime yenyu ingwai? Lunchtime is na 1. Lunch 1. Yeah. Ndangoti tionesane pane zvamataura nhasi. Ndangoti tionesane. Probably you could have change of mind. Tikange taonesana. Izvozvo ndikatokudza kuti ndiri kuenda kucheck up muna October for blood. You can't believe it. Ndinotoenda ndototora mablood zvese votondipa mapirizi but handini arimo akangozara mumba imomo dzimwe nguva ndozopedzisira ndotomarasa tozvonoti we don't want to leave it to a point whereby you get really sick, really sick. Hatikuda kusvika papoint iyoyo. Saka tinoda kuonesana mangwana. okay, thanks. Saka ndinokufonera pa lunch time yenyu mati 1 p.m.
Number dzenyu ndanyora pasi, saka I'll speak to you tomorrow. Okay. Okay. Thank you. Okay, thank you. Bye. A very good night until tomorrow. Wow, this one is so disturbing. It is so disturbing. When I speak to her tomorrow, I want to speak and hear her reasoning of why she is having to go for my blood when she's not even taking the medication. We don't know what she is going through at the moment. Saka ndira kunzwawo reasoning yake, probably ndini ndiri kutadza kunzwisisa kana kuti ndiri kuita zvekufungira, but it's caller, hold on, it's so disturbing. One other tip that I'll give to people that are watching this live, kana uine mukomana wako uri kususpecta something, regai ndikutipirei, kana waona paine mapiritsi, you don't even, this day and age of technology, you don't even need to go and ask the next person. Do you know kuti you can Google mapiritsi awaona kuti mapiritsi aya awaona ndei? You can actually Google mapiritsi kuti mapiritsi arikumwiwa nemunhu ndei, anokuudza kuti ndei. Usati watombonobvunza the next person, Google mapiritsi kuti ndei. Google ine everything mazuano, even my prescription iwayo. Google, you can see my side effects, you can see my advantages nema disadvantages of mapiritsi. Zvokuti ukazoenda kuna chirembaka, unogona kunoti, ndaona mapiritsi amandipa, ane ma side effects ekuti nekuti. Should I worry about those? Kola tinokuchingamidzai pachirongwa. Sorry for keeping you waiting. Makadini Auntie Selina, Tiri nani diaries. makadi henyu, ndinoda kuira kuti varipo, tinenge tangoitwawo disturbed na anti vedu vabva apa. Neniwo ndabatikana zvandinetsawo. Inini ndiriwo munhu ari kufamba nayo, ndakadiagnoswa 2002, but ndisati ndataura ndoda kubata nyaya yemapiritsi akataurawo. Ini ndakambomwawo mapiritsi anokurotesa hope dzinotyisa, dziri so graphic ende dzinenge dzichityisa zveshuwa. Okay, makatombomanwawo? Ndakambomamwa, rinenge riri piritsi 1 rinonzi A-tripla, handizivi kana kwake kana riine semuzita. Okay. Iroro rinotokuonesa hope dzinotyisa, mahora movie chaiwo unenge uchaona every day. Saka makabatsirikana sei? Musati mataura nyaya yenyu, makabatsirikana sei? Ndakazotaura na consultant wangu kuti ndiri kuita hope dzinotyisa, plus raitoafecta brain, nandakuona kuti mafungiro angu anga slower ngemushonga iwowo. Saka pendazotaura nachiremba wangu ndobva ndakazochinjirwa ndikapuhwa amwe mapiritsi. Saka it's possible kuti munhu unonga uri pamatablets anokuafecta zvakasiyana-siyana, but haufanirwi kunyarara because kune macombinations akangosiyana-siyana, saka unogona uchinjirwa uchienda pane imwe combination. Regai chigonzwa kuti that's very helpful zvamataura. Regai chigonzwa mangwana kuti kwaari kuenda anenge ati ari kungonotestwa ropa, hapana madiscussions aari kuita, even ma-side effects iwayo ekurota hope dzine hora. Handifunga kuti akatombozvitaura. Saka mangwana pandinotaura naye, I think ndichanyatsonzwisisa kuti akambozvitaura here kana kuti ndezvongoenda kungonotorwa mablood chete. Okay. You can go on with your story. Thank you so much for what you have just said, enlightening kuti makatombozviitawo asi makadzokera mukanochinjirwa mapiritsi. Taura henyu nyaya yenyu. Chekutanga ndoda kutenda nechirongwa chenyu chamuri kuita ichi chiri kubatsira vanhu vakawanda.
And I salute all women who are coming forward vachishare my experiences avo. Zvinotoda kushinga chaizvo kuti vanhu vauye vachitaura nyaya dzavo dzakasiyana-siyana. And chinhu chiri special about mastories etiri kunzwa aya ndechekuti every story is very meaningful to that individual, and by sharing tiri kudzidza from each other through those experiences. Kune vamwe vanenge vakanyarara vachiteerera but zvinobatsira. Ndizvozvo. Okay, ndochitanga nyaya. Pinda yenyu. Ini ndakadiagnoswa 2002 kunyika kuno kwandiri. But pena ndiri kuZimbabwe ndanga ndichigarisana neumwewo wetaigarisana naye pakuwirirana kwedu. Izvo zviri kungotaura vanhu vakawanda zvekuti dzimwe nguva rudo runopusisa. Munhu anenge achimwa mapiritsi asi unenge uchingotaurwa dzimwe nyaya dzekuti aya mapiritsi echakazoti zvikazoti. Asi tinotenda Mwari nekuti Mwari anongokubvisa pane imwe nzvimbo achikuisa pane imwe nekuti anenge achiona kuti peuri hapasi safe. Saka ndo mabhire ndakangobvawo mabhire endakaita ndikauya kunyika kwandiri kunoko. Saka nepfungwa manje wakuona uchitasa kumasoro kuti munhu endaigara naye mabasa aiita plus tumapiritsi tuya twaaimwa ini regai ndinotestwa. So ndopendakaenda ndikanotestwa. Okay. Unlike vamwe vanhu vese vanga varikutaura kuti vakazoshokwa chichichi, inini pane mumwe ambotaura kuti wanga ari kutoona kuti it's more likely kuti ndozvichaitika. Saka inini pendakaenda kunotestwa ndanga ndichizvitaura kuti probability yakakura ngeyekuti I'm positive than I'm negative. Okay. Saka ndakaenda ndikatestwa. Pendakazoenda kunotora maresults anguwo, ndakatoenda ndine munin'ina wangu ndikatomutaura kuti ndiri kunotora maresults angu eHIV. Akangoto why matestwa? Ndikati nekuti pane zvendiri kufungidzira. Saka ndapuhwa maresults angu pakataurwa nachiremba kuti uri positive. Ndakazwa kunga maungira kuita ameno unenge ngomukamwe kanzvimbo kako wega. Ndingangozvitsanangura noti ndaita unga ndiri mucave mune darkness ndichichingozwa kuti you are positive zvichingouya from all angles. Then okay. Doctor akazondibvunza kuti are you okay? Ndo pendakazoona kuti ahozve handisi mucave ndiri muconsultation room. Ndikati ndiri right. Saka ipapo ndo pendakazotaurwa kunzi you can access counseling. Mwana wako ari sei, unofanira kuzoya nemwana wako timuteste. Mwana wangu ipapo anga atone 9 years. But wanga asiriwe munhu uyu ndakanga ndichifambidzana naye. Okay. But chiremba akangoti zviri safe kuti tingotesta nemwana. Saka pendakabudawo munin'ina wangu achinditarisa, saka ndakabuda ndichitosekerera. Munin'ina wangu akati saka zvanzi muri negative. Kandikati aiwa ndiri positive. Saka iye ndiye akachitochema. Saka inini sasisi ndibva ndatanga kumunyararidza ndikati no but hazvirevo kuti ichi ndakufa. Saka nofunga ini zvakandibatsira disclosure yangu yakangotanga pakubuda kwendakaita muconsultation room. Okay. Of which my first disclosure was to my young sister. Saka kuzofamba kwendakaita ndakabva ndafunga zvaitika kumusha kweduko kuti kana munhu akarwara ari positive, vanhu vakaenda kuhospital vanoungana pabed, pambe kufokasa pamunhu ari kurwara, they will be busy saying saka anzi chi anenge ari positive. So for that reason ini ndakati I don't want such a situation yekuti ndiri kurwara and I'm looking at vanhu vauya kunondiona asi focus yavo iri pakuda kutsvaga kuti ndiri kumborwara nechi. Saka ndikangoti inini everyone who needs to know should know. I'm sure kana paine varipo voice rangu vanhu vanofanira kunge achitiziva, vanondiziva vari kutondiziva kuti ndini ani. Hanzi munonyora mabhuku? Handina mahwandisire endichazviita nekuti ndakatonyora chapter mubhuku about my diagnosis. Chapter yebhuku yacho inonzi my diagnosis, my inspiration.
Okay. Saka ndope ndakanyora ndichitsanangudza jeni yangu kuti zvakaita sei, and why I'm calling it my inspiration. Okay. Saka regai ndimbopedza nyaya yekuti ngei muhospital ndaita handidi kuti vanhu vari kuuya kondiona vapedze nguva vachitaura kuti uri kurwara nei. So ndati regai ndirerutsire vanhu. I have to tell everyone who needs to know, everyone around me, so that they know, so that when they come to hospital, they bring me flowers, they bring me bananas and yogurt. Vachiziva kuti munhu uyu ari positive, saka madhokta ari kumubatsira. Neniwo ndinonzwa, ndomafungire ndaida kuti ndinonzwa kusununguka kuti vanhu havasi kuita makuhwa vari pabedside pangu. Vari kutozviziva zvandiri. Vari kutozviziva. Saka disclosure yangu ndakangotaurira mwana wangu, ndakamutaurira ipapo achine 9 years idzodzo. I had to be strong and I had to find ways kuti ndomutaurira sei zvinoenderana nezera rake. Wakachema, tikachemedzana, ndikamutsanangurira. Nhasi uno vanhu vese vanondivhistira, mapiritsi angu handiwigi, anogara pakitchen surfaced worktop, because ndo panondiitira nyore kuti kana ndakudya tuporiji twangu ndobva ndatora mapiritsi angu. Saka ndinogara upenyu hwakasununguka nekuti vanhu vari around me they know. Handina wendiri kuedza kuhwandisira, ndo upenyu hwangu, ndo zvazviri. Kana even zvekupinda mumarelationship, munhu ndaitomutaurira very early on kuti ndo zvandiri, because handidi kupa munhu hope yekuti anga ambobuilda ka-attachment ozoti munhu yari positive. Because haasi vanhu vese vanozvigamuchira vachida kuenda nazvo pamberi. Vamwe vanhu havadi, and we respect that because vanenge vachizvifungawo upenyu hwavo. Ndizvozvo. Saka chimwe chinhu chandinoda kutaura kuti disclosure iyoyo inondipa freedom nepeace. Then of which havasi vanhu vese vangagona kuita disclose to everyone and anyone, because zvine stigma iye yatataura. Dambudziko rechirwere ichi chiri associated nezvepabonde izvi, and culturally zvepabonde zvedu izvi kukura kwetaita, we were never taught about sex. Sex takatoidzidza kumasahwira nemumabhuku, mumamuse and bhunu, zvichingodaro. Ndizvozvo chokwadi. Saka zvinonetsa kuti vanhu vanatse kusununguka kuzoti chirwere ichi zvinobva zvaita kunga munhu anga achingorararara kwese kwese. But vamwe vari HIV positive vakadziwo vanga vari mudzimba vakaunzirwa nevarume, sezvetati chingoswa zvazvichingotaurwa. Semu nekutiwo vamwe varume vakangochiunzirwawo nevakadzi. Hatidi kunge tichingofunga kuti varume chete ndo vanounza. It's both ways. It's both ways. Vamwe varume vanenge vakatounzirwawo ngevakadzi. Saka ndo panonetsa nyaya yacho. Saka ndichitaura kuti ngei ndakati it's my inspiration. Zvakatangira papfungwa yekuti mazuva iwowo kuma-2000 ikoko yaityisoka. Saka ndakatofunga kuti pendakatonziwo ndiri positive, I was strong, but ndakatofunga kuti but nguva yangu yapera. Saka I have to do whatever I need to do. Madreams angu ndandinawo, zvimwe handisina nguva yakawanda. So I have to work at a faster pace so that I achieve what I want to achieve. Saka ndakatraya, ndakaita izvozvo, and mafungiro angu akachinja. I became a more positive person in my positive status. Okay. Saka to me, HIV being positive changed me greatly, because my outlook to life is now very, very different. Okay. I like what you have just said. You became a positive person in your positive status. Yes. Wow. So I talk to a lot of people, motivating, encouraging, and
just sharing experiences and for people to learn from my experience so that they are encouraged in their journeys as well. Okay. So I managed to do quite a lot, which I could have never done. One of the things that I managed to do was to study to a higher level, because inini kuchikoro ndandisi munhu anga ari gifted panyaya yemabhuku iyi. All right. But ndakabva ndaita shungu dzendanga ndisina kudhara. Okay. Ndikadzidza ndikadii. And chimwe chinhu chakandidzidzisa being positive is forgiveness. Okay. Munhu akandinfecta ndakamuziya. Pendakamutaurira kuti wona iwe ndo zvazviri. Like any other stories or most of the stories that we're hearing, akangati iyi ndezvekwako izvo iwewe hamene kuti wakazviona kupi. Ndikangozvigashira hangu ndikati hapana munhu anobvuma, asi ndakangozvitambira zvachose. Yeah. So paforgiveness apa panobatsira kuti munhu usaita stress. Haana kundikumbira ruregerero, but ndakatokumbira kuna Mwari kuti andigonese kungomuregerera zvakadaro. Nhasi uno ndinogona kutosimudza foni ndomufonera, zviri kudini ko, makadiko, zviri kudii, tichitongotaudzana zvakadaro. Hazvisiri hazvo zverudo, but kungoti kuacknowledgeana sevanhu, nekuti ndakagona kumuregerera. Handina chandakasungirira, zvakaitika. Mwari ameno kana kuti Mwari anga ine chinangwa chekuti upenyu hwangu huite turn around 360 degrees. Saka ndo maonero endinozviita. Saka tisingadi chirwere ichi kana uri HIV positive, hazvidi stress. No stress. Hazvidi stress. Zvinoda kuti utongogara uri stress free if it was possible. Okay. And I try to do that by engaging in different activities and like just having a positive mindset. And zvinoda kudya diet kakanaka, taking care of yourself, your body, exercising, and all sorts. So that kana wamwa mushonga unenge uchiona kuti uri kuenda pavhu rakasvibirira, that is kana uchidya chikafu chakanaka, uchiexercise, upenyu hwako hunoenderera pamberi zvakanaka. Okay. Saka ndo nyaya yangu. Chikuru ngechekuti bhuku renyu rinonzi chii? Harisi bhuku, okay, ibhuku retakanyora tiri ma-authors 11. Okay. Bhuku rinonzi, okay, just a minute. Ndakambokutumira link yacho pa WhatsApp penyu. Okay. Yeah. Okay. Bhuku racho rinonzi Life's Chrysalis, Stories of Transformation and the Power of Change. So ma-authors arimo ese munhu akanyora chapter. Mune 11 chapters. Each author akanyora story yake on how they walk their journey. It's different types of stories, how they walk their journeys and how that brought change into their lives. Saka book it's a collective book that was written by people that are living with HIV. Am I correct in saying that? No. Only my story. Only your story is links to what we are talking about today. Yes. Okay. Yeah, but other stories are of totally different subjects, but personal experiences which brings transformation and change in people's lives. Okay. Yeah. Saka, imini speciality yenyu, can you actually say kuti, am I correct in saying kuti you talk to people vakabatwa nechirwere ichi, kana kuti you just encourage other people because of the journey that you have been through? Yeah, I talk to people as an expert by experience. Semuna arikufamba journey yoyo, people come to me and we talk.
ndinewo basa rendinoshanda handina qualification yecounseling, so I don't do counseling. Okay. But I just share my own story to inspire others. Yeah. And chimwe chinhu chakandibatsira ngechekuti ndaka-open up to participate in my trials munyika munomu. Saka zvakandipa knowledge, deep knowledge about HIV. Because pese paingonzi pari kudiwa vanhu vanoda kuita matrials kana kuti vari kuda kushandiswa for my research, I put myself through so that I gain knowledge through that. Oh, okay. You know, the trials is called for different things, but I've never been up for that. Ndinongochika kuti vanoda kuzotraya nepandiri nini zvikozodii. They call for different trials, or even sometimes like my asthma, I'm asthmatic. You'll get a message yakanzi, we are doing trials here, this and that and that. I'm so hesitant, but I'm glad I've heard from you that you give your time up kutoenda kunoita kuti munoitwa matrials iwayo. Yeah, so mushonga wendiri kumwa inini ndakaparticipate mumatrials. Mushonga wacho wakapasiswa kuti uchazopiwa vanhu, but izvozvizvi only vanhu vakaenda pamatrials tisiri kuutora because it turned out that it's a very expensive drug. Saka hausati waiswa pajekerere. Alright, unkomuiwa nevanhu vakaenda. But wakatopasiswa kuti uri right, of which ndinonzwa kufara kuti ndakabatsira kuti mushonga iwowo utestwe, kwakuri kutotestwa kuti unoshanda here, and wakashanda. Saka zvinondipawo kufara kuti vachazoterawo kumashure vachazounga vakupuhwa mushonga iwowo. I played a part in that. You know what, when you have talked about the trials, I'm now rethinking. Ndikuona Zomurinye ati, Auntie Selina, try it. My son's asthma is greatly changed from the trials. Saka arikutoti mwana wake mukomana anoenda kuma trials iwaya. Saka it's next time it comes along, it's something that I'm going to take up and do my trials and see. You will never know. Chakakodza nguruve sure. But I've always been hesitant, but hearing it from someone, especially anobva kwako kumusha kuti ndakaenda kuma trials, because isusu pfungwa dzedu dzinenge dzichingoti ndikaenda kuma trials ikoko vari kuema kuuraya isusu. Munoziva kuti hatitani kufungira kuti nekuti tine ganda dema ndo dzinenge dzingori pfungwa dzedu. Yeah, ndiso. And nekuti futi imwe research yendakapita ngeyekuti because vanhu vane HIV vakurarama makore akawanda. Saka in terms of madzimai vakusvika kumamenopause uko kune vashoma. Saka ini ndakapinda futi mimwe research yekuona kuti maakutoziya mese kamakore angu, kuona kuti madzimai asvitsa pamakore emenopause uye vairi HIV positive vari kumaneja sei life, menopause ne-HIV zviri kufamba sei, zviri kufambidzana sei. Okay, saka medication yamuri kumwa nema-ARVs, are they two different things altogether? Medication endiri kumwa ndo ma-ARV yacho endiri kumwa yamakaenda pamatrial. Ndiwo wari pamatrials. Okay, my new ARVs. My new one. But my ARV. Okay, all right. Wow. Thank you so much for enlightening. Muchanzwa ndichingokubatai. Zvakanaka, kana mazokwanisa mozoisa link yebhuku kuti vanoda kuzoverenga mastories vange vachizoverenga, rinowanikwa paAmazon. PaAmazon. Yeah.
Alright. Tatenda stereki mambotiwonesa nekuti encourage matotipa kuti ticonsider kuti take up matrials kuti there is no harm in taking up matrials shida zvinobatsira ndaona zomuri nyati zvakabatsira mwana wake mukomana saka I'll certainly take up the next time that they text me kuti kune matrials aripo. Tinokutendai nekushare pachirongwa. Zvakanaka Mazvita. Tinotenda tisu. A very good night to you. Same to you. Bye. Bye. Wow. Ndozvakanakira mafone in. You get to hear other people sharing kuti zviri kuitika kwavari. Vamwe vatomuma latest medications ARV asati available out there. A very good evening caller. Tinokuchingamidzai pachirongwa. Mushe muriseiko ndokumbirawo vari kufona ndina kola ari pafoni. I'll try and get back to you or you can phone soon after the caller has dropped. Thank you. Okay. Murikufamba nendima here? Ine handisi kufamba hangu nendima but I work for Terence Higgin Trust. Ndakambodaro nemi last time kuti ndakauya ndikazoshanda ndichitenga mishonga. Makambotiudza kuti remember me. Makambotiudza kuti ndimaita zvecorruption muchitengera vanhu vari kumushonga muchitumira. Corruption until today I still can do it. Medication rudiwa kumba go buy and send. It's not corruption. I pay. Aiwa takange tabvunza zviye kuti zvino uyu anonzi prescription vari kumawana kupi kuti muzomawana imimi. Prescription ka doctor ari kumba anoprescribe kuti chakati. Even kana iri hama yangu I have to talk kuna doctor and sort of make up sense what you say in Zimbabwe, it's in Zimbabwe, but here it's this. And then we work out a plan and then I'll send home. Okay. Anyway, that is here your side. All right. I'm into health myself. Okay. But pane makolas vakawanda vataura kuti ndakazonwa mapiritsi nenhumbu ndikazibva ndaregedza mapiritsi. There's so many things I wanted to ask but I can't ask because they've dropped their calls and it. Kana uri positive waita nhumbu. You take medication, you're not taking medication. Yes, medication prevent mwana kuti asabatira, but the medication is mainly for you iwewe mai, not mwana. Mwana paanozvara, mwana goes on medication as well just to protect. The research is the child is more at free when mom is on medication than when mom is not on medication. Okay. I know, but I love my programs because I love home. Total nation, but if you see me at work, you won't even recognize it's me. Okay. And pane vamwe vari kutaura ndazomwa mapiritsi pandabva ndazosiya I didn't take my tablets. Think of your life. What's more important? Iwe yes uri kuseenzera mhuri yako handiti. But if anything happens, mhuri inozoita sei? Just because you hausi kuda kutora mapiritsi. Medication, you don't take medication and stop at your own will and continue living. Because pazvinodzoka zvinobackfire iwewe. Ndizvozvo. Ndopandataura kuti zvinodzoka with a vengeance. And then we go back kuti kana ndanzi ndiri positive. Kana ndanzi ndiri positive inini hazvisi kutaura kuti handisisina upenyu. There's more life being positive and live positively. Ndizvozvo. Pana ati ndinobva ndati boyfriend yangu ndadanana naye ndobva ndamuudza kuti ndozvazviri. Listen, when you are positive, the law says it's up to you if you want to disclose. You are not forced. There's no pauno diagnosed and then the when you go for counseling, there's no counselor who tells you that whoever you sleep you have to disclose. It's up to you. Okay. The law protects you. Okay. Mixa things. The law protects, even if you go to hospital, hospital or admit, the law still protects you
The doctors and all medical health, they know you're positive, but everybody comes in, they don't know. Naikola. It's your choice. Kola. Yeah. You are saying the law protects you not to disclose your status, even kunam boyfriend. Yes. Let's go back to the same law that is jailing people for not disclosing their statuses to the other people. But you infect when you them. read that you're having sexual intercourse, the law already tells you can't disclose to anybody. When you're having sexual intercourse, one, is your CD4 count high and your viral load low? The new law says if your CD4 count is high and the viral load is undetectable, you can't pass to anybody. You wait until you build a strong relationship with your whatever and then disclose. Because if you say you're disclosing to everybody you talk to, come on, how many people are going to say I love you? Can you even how many people are you going to disclose to? But the law in this country says if you sleep with somebody without disclosing that you are positive, if you pass the virus to somebody, it's your problem. You go to jail, and it. But if your viral load is undetectable and your CD4 count is high, you can't pass. It's only when your CD4 count is low and your viral load is detectable, there the law catches you. You can't have a relationship with anybody. Kola mnenge makuti konzera confusion panapa imi. Murikutoti konzera confusion. And this is konzera confusion, but if you go to the law and check properly, even if you go on the parenting interest is a big interest. Can we say the law says kuti kana uri viral load yako iri at a certain percentage you can't pass? Is it the law or is it it's the medical side? When your viral load is undetectable and your CD4 count is high, yes, you can't pass. Saka, is that law? Or it's a fact? Or it's a fact? No, it's law. When your viral load is undetectable and your CD4 count is high, you can't pass whatever is in you to somebody else. I'm getting you there. I am getting you there. That's a fact which has been established. It's the law. The law fact, whatever you want to put it, is the law. But when your CD4 count is low and your viral load is detectable, you can't just open up to anybody. When you go for your test, they will tell you that your CD4 count is detectable. It's this much. I'm not going to mention figures. Your viral load is if your viral load is below 200, you are in the danger. If it's over 200, you're perfect. You're going normal. When it's over 200, your viral load is more likely undetectable than when it's below 200. Okay, takateerera taura yei. Hatisi kudzidzisana kuti viral load yako iri pachii and iri pachii. Tiri kuda kungodzidzisana pakuti it's really nice to understand that I am positive. I have to live positive. Pane vari kutoroti handisi kuzonwa mapiritsi, ndaregera mapiritsi handisi kunwa, but uri kunyadzani? Uri kunyadza iwewe muridzi, asi uri kunwa mapiritsi. When you are on medication, you have to continue taking it until the doctor says stop, not you. Handifungi kuti pane chinorwadza kuti kana uri mumba mako ngoti kabi mapiritsi akuonwa ubuda. Hapana munhu. These days it's very hard to diagnose kuti antiselina very positive. You might think very positive, but avasi. Kola, we might say hapana chinorwadza, but we don't know what is going on in someone's brain when they do that. That's one thing we're saying. Whatever is going in your brain, medication is more important than what you are thinking of. Even if you are thinking that I'm working for my family, I have to work. How are you going to continue working if you don't take your medication? Ndo zvinenge zvichida kunzwisiswa kune munhu because
manzwisisiration levels edu akasiyana. We have got this lady who is taking who started taking medication vakatanga vachitora half kusvikira varegera. But when they go for the blood test, what were the results on the blood test? The blood test says they're okay. And there's another thing which Terence Higgins Trust did a research with South Africa. If you go eat them African herbs like blackjack, all them stupid things we used to eat a long time ago, your immune system builds up. If your immune system builds up, if you take your medication, you're perfectly going to be normal. Which they haven't. They can't say, okay, don't take medication but eat healthy. Nobody's ever said that. Take your medication but eat healthy. Mm-hmm. There are so many medications coming up where you have to have like that implant, like ma coil thing, you have an implant and then implant you go back 3 months, you go back 6 months. But so many they're so expensive. I'm talking of this country. I know you can see my number where I am. Those are a little bit expensive. There's still negotiations of should we do, should we not, should we do, should we not. But if we look back home, come on, since I came in this country 93, 94, I was buying medication, sending home in Zimbabwe. Until today, the medication Zimbabwe is taking is totally different from here. I always have arguments with doctors in Zimbabwe that no, do this and do that. Okay, I will pay. Let me change and do this and that. I'm not going to put that issue with the Zimbabwean health side. But kana munhu wanzi uri positive, take your that's my only plea and my cry. Take medication. Don't say I take because I was pregnant. The baby's out, I'll stop. Continue taking until God help. Auntie, what I'm trying to say is, zvinenge zvichienda mumusoro memunhu when they do that, it's only them that knows why they are doing it. Or probably itori denial futi. Yavanonidza kutobatsirwa nayo. So many things happen. If you take a medication, your body you're taking something new into your body and your body fights. You start go to bed, you see horror, you see things different. Everybody, we're all different. But when you take a new medication, you start feeling that we go back and say, I'm feeling this and this is what's happening. They will quickly change your medication. That realize, okay, it's the new medication fighting you. Yeah, I do get you. But it's not everyone who thinks the way you think. You sort of educating everybody. Paunotora new medication, if you start feeling weird and thinking weird, go back and say, this is what's happening. What's wrong? And they will tell you, okay, let's change the medication and you take this medication. And then you go back and say, okay, I'm feeling much better. Okay. Than to just stop yourself and go collecting medication. The medication is not, it's very expensive to just go take and put and then to check in the bin. True. There's so many people who can use that medication you're taking and then put in the bin. I know it's very hard because maybe when HIV came to us, there were so many things under HIV. Until today, if I go and say, Auntie Selina, I'm HIV, Auntie Selina will walk away from me. Hello. She won't even want me to touch her because she thinks if I touch her, I'm passing it. It's still there. But just understand, Kuti, I'm positive. I'm living my life. Let me live positively. You don't need to go and tell neighbors, Kuti, hey, this is me. I am this. Understand yourself that I'm positive and live a positive life. There you live much longer. There are so many who were diagnosed 19,
90, until today, they're still alive. Yes, they're going into menopause and realize, oh, I'm hot, I'm having hot flashes and all this. You just change, okay, take this for your menopause. You go on the HRT, or you react from this, or take on this one, take on there's more to life. Okay. I know sometimes I'm not very good at talking, but when you see me at work doing, I'm actually different. Okay. Because there's so many people who I can listen and hear, so many are making so many mistakes, just killing themselves, thinking, oh, I think I'm doing, but you're not doing right. Take medication is the key. You don't take medication because you're pregnant. You're taking medication to protect yourself. Yes, you might be thinking you're protecting the child. When the child, you give birth to your child, the child is given medication to protect from whatever they get from you. But so many children, if you're on medication, they are always negative. It's only those who take the medication and not take once they're pregnant, the child comes positive. Come on, let's hold each other's hands and tell each other it's not that HIV is end of life. HIV is just, even those who've got cancer, they won't live long, but HIV people are living longer than cancer. So that means you still got life. Hello? Caller, hello? Inenge yakata calling. Let me try and call someone. Vambenga wachifona back. Let me try and call someone else. Sorry, bear with me, please. Okay. Let me try. I'm trying to call back someone who has been trying to call. Tinokuchingamidzai pachirongwa. Sorry, ndaona kuti manga moramba mofona tine urombo. Makadi zvenyu? Tinofara SIS MELLY makadini. Aiwa, tiri nani hedu. Muri murwendowo here iro? Ya, ndiri parwendo asi ndingati I'm 25 years old. Okay. 2017 ndakafambidzanawo nemunhu ndakafambidzana naye. Ndakafambidzana naye, iye haana kundiudza kuti anga ari parwendo. Asina kundiudza, takafambidzana tikachovha. Makafambidzana kwenguva yakadii? Takadananazve, it's about 6 months tisina kuraradzisa. Okay. Saka anga ari munhu kuti aitofona kuna mama wangu achitaura namama wangu everything, zvekutoti dzimwe nguva akasandibata pafoni aitofonera mama wangu. Iye boyfriend wenyu 6 months aitaura namama venyu kana asina kukubata imi? Ya, zvekungoti ndikakura ndiri munhu ari open kuna mama, like ndakakura baba wangu wakashaya. Okay, saka makatenge matomuintroducer kudhara? Ya, so waitozviziva, ndaingotaura, wanga vasati vamuona kuti vakasangana naye. Okay, asi kutaura pafoni? But pafoni yamama, ndaitombotaura naye pafoni yamama wangu. Alright. Saka zvakaizoitika, ini ndakatotrusta munhu kuti munhu ari serious. Okay. Ari kudawo zvekudii, zvekuwana. Alright. Ipapo ndaigara kwaMutare. Iye achigara kupi? Achigara kuHarare. Yaive long distance hiyo? Ya, ari kucollege, anga ari pacollege. Alright. Aitogara pacho kuchikoro kwaigara. Okay. Saka tadanana kudaro, akazondifonera
chinzi uya kuHarare undidii undione. Vatotumira mari yake ndobva ndaendako. But kuenda kwandakaiti ndichibva kumba semwana anonga aribva pana mai, mama handinokuvaudza kuti mama hamuna kuvaudza kuti muri kuenda kuHarare? ndakangoti ndiri kuenda kwaSIS. Alright. Ndobva ndiri kuziva hangu ndiri kunoona chii Boyfriends. ndaiziva kuti vanogona kuramba kuti vadini usaendeko ngadi auya kuno. Ndaendako takasvika somunhu ndaidanana naye tanga tafambidzana yekuti kwekuti tanga takaona tafambidzana long distance kudaro. Caller, sorry, let me take you back. Ndingange ndichikubvunzai questions akati but I need clarification. Makadanana 6 months. Pa 6 months dzamakadanana idzi makamboonana here kana kuti time yakamakazoshova muchiti muri kuenda kwaSIS ndio yamakazonoonana pa 6 months zvakaitika ini takasangana kuHarare. Tobva taonana. Tobva tangochinjana madigits tisati takudanana. Okay. Ndobva ndadzokera kwaMutare. Ndadzokera kwaMutare ndope takatanga kudanana ingori long distance. Obva achizondifonera kuti uya, asi munhu ndaitomuziva kuti munhu ndakaonana naye kuti takaonana pafoni kana kuti chii, munhu ndaitoziva ndakatoonana naye ndaiziva. Wamakaonana naye ka1? Yeah. Okay. But ndisingazivi hangi life yake kuti akakura sei. Ndisingazivi zvangu nezvake zvakanyanyisa. Okay. Saka ndaenda kuHarare kuya tasvika inini ipo ndandine zvangu mwana ndakambomitiswa zvangu ndikaita mwana. Alright. Ndakambomitiswa ndikaita mwana. Saka iyi yanga ya2nd relationship. Okay. But mwana wangu anga atokura. Anga akura zvekukura sei? Because mwana wangu ndewa 2014. Okay. Saka iyi boyfriend yanga yazva 2017. Alright. Ndope ndakazoita boyfriend. Nditarisiro yekuti munoziva zvekuti unonga wambomitiswa, unonga une tarisiro yekuti pamwe ndaonawo munhu anoda kundiroora achindidawo. Nekuti nemwana wangu chichichi. Ndaendako tasvika taonana atonditumira mari yebhazi ndikasvika pachikoro paigara tobva taonana. Iye haana kundiudza kuti anga ari pamushonga. Zvakaitika usiku ihwohwo. Okay. Pasina kudzivira kwanga kuripo. To myself, hazvina kumbopinda pfungwa dzangu yekuti pamwe munhu anogona kunge achirwara kudini ndochokwadi. Okay. Kana zvekuti unonge uchingotarisa outlook yemunhu ungoti munhu zvekungoti takakura ungori munhu wekuti unonge uchingotarisa munhu ungoona munhu ari fit ungoti munhu ari chii ari right. And apa pamakaenda kuHarare it was your second time pamakazonovatana ipapa apa it was your second time seeing this guy? Yeah. Okay. Kakake yanga ya second time kuonana. Saka first time makangoonana mukapanana namba hamuna kudeclarana zvekudanana, makazodanana pafoni afterwards? First time takangoonana takazonyatsa kudanana pafoni. Zvazvingoti takataurana akati anondida chichi, but kuzonyatsa kudanana kwedu takazonyatsa kudanana zvepafoni. And then second time yamakazoenda kunomuona for the second time maakudanana ndo yamakabva masangana? Yeah. Okay. Zvakaitika. Alright. Tasangana inini ndobva ndabvako.
ndakangorara it's like one day ndobva ndadzokera kumba kwamutare. Ndadzokera kumba kwamutare ndakagara. After a week ndabvako kuHarare kuya. Ndanga ndisina imwe boyfriend ndaifambidzana nayo. Ndakaita sort of chakaita unga mota. I don't know kuti ndingaita chii. Ndachinzwisa kuti ndobva ndaenda kuchipatara. Obva ndanotaura kuchipatara obva angondibaya. Makaenda muchiti kola. Makaenda muchiti muri kurwarei kuchipatara kwacho? Kwamakanobayiwa. Kuchipatara ndakatoenda ndikatonaudza kuti pane chinhu chiri pagumbo pangu chitaunga chimota. Icho chakaita kakomarara kunga mota. Alright. Kubva wandibaya. Okay. Kuchipatara. Havana kunditesta kana kundiita sei, havana chavakanditesta kana kuita sei. Alright. But ndabva manje kuHarare kuya uyu mukomana uyu communication yedu manje anga munhu ekuti manguva ndaiti ndikamufonera hadairi foni opedza ozodaironzi foni ndandazoisiya ndanga ndiri kulecture ndandazoisiya. Handina chandakafungira ipapo. Ndiri kulecture ndazosiya foni chichi. Kusvika paextend yekuti ndanga ndakungoita sokuti ndakungomutsvaga. Ndichimutsvaga iye asisina hanya neni kubva. Ndobva ndakungoti pamwe munhu aingoda zvake kundishandisa. Okay. Zvokungoti munhu anga ine mission yake. Ndopfungwa dzangu ndoko dzakapinda kuti munhu anga ine mission yake achida kundidii. Achida kundishandisa. Ini nditonawo pakuti munhu ari kundida zvekuda kuti anoda kundiroora. Ndobva ndatogara 2017 yeyi wapera. 2018 tatodarika 27 zvakazoitika akabva azotongondibloka, no communication no what. Chatobatika achadii. Kubva ini mupfungwa dzangu ndangoudza kuti apa ndakashandiswa. Munhu aitongoda kundishandisa ndozvaida. Zvaida akazviwana ndozvaanga achingoda pandiri. Patapera 2017 year tabara 2018. Chipinda muna 2018 ndaita kamwe kachikosoro kakasingazwisisiki. Kakungokosora so. Chibva ndaenda kuchipatara. Ndopa wakazonditesta yanga ya 2018 apo. Vanditesta. Ndopa ndakazonzwa kuti ndopa makazoudzwa kunzi? Ndopa ndakazonzwa kuti ndine chirwere. Alright. Tubva tazodiipo paya? Pamakaudzwa, how did you take it? How did you feel? Pandakaudzwa ndina kuzvitambira, manzwa kola angaita kuti haana kuzvitambira. And I'm the one munhu asina kuzvitambira. Ndakangoti kungotaura. Ndakachema vakambonyi ndinyaradza obva vati chienda unozodzoka. Zvokuti ndai unozodzoka. Ndobva ndaenda. Handina kuzodzoka kuchipatara kuya kwanga kuti unozodii? Unozodzoka. Ndakabva ndatongogara kumba. Makaregerere. Ndasiya foni hangu. Zvinhu zvekuti zvanga zvisingatambiriki. Alright. Apa wotanga kufunga kuti munhu wachona futi akakupa wachona akangokupa obva angotadza kubatika. Saka makatongoonana kaviri, first time muchingopanana madigits. Musati makudanana, second time makudanana,
mukanosangana. That was it. Kubva zvatoperera ipapa munozombobvira makaonana futi. Zvobva zvangoperera ipapo bvatonguti kudzoka pandakatodzoka ndichibvako ndopanga kuti ndikamufonera anodayira foni. Ndimongoti ndazosiya foni ndazodai mastories hobo. Alright. Kubva ndatogara mbatongoti munhu aido ndakatomboti imwe friend yangu ndaitamba naye chimboedza kutora foni yake kuti ndipo foni yako ndimbozoti ndikafona nefoni yako anodayira here. Yaitoita foni. I think akanga atobloka namba dzangu inini. Alright. Makatenge matoblokwa zvezvo. Tobva tatogara zvatongogara zvakadaro. Chinobata 2018 mandakazonzwa kuti ndo zvapo. Okay, saka pamakaudzwa kunzi ndo zvapo mukasazvitambira makabva matanga kutora mapiritsi enyu here? Handina. Hamuna. Saka makazozvitora makazotora zvaita sei? 2018 ndanoenda futi kandi 2018 ndope ndakateswa ndikaudzwa nditi. Ndobva ndaenda kumba. Kubva ndazoenda kubasa kwenanda kushanda kuHarare. kuHarare ya 2019 ndakatogara 2018 ya ndikapedza wose 2018 wachona handina kuzodzoka kuchipatara kuya. Achikosikora kaya kakabva kazotongopera matongoitawo right matongodaro. 2019 tabata 2019 kachikosikora kaya kakudzoka futi. Ndobva ndaenda futi kuchipatara ndina kunotaura kuti ndakamboteswa ndikaudzwa kuti zvakati. Okay, mva manotanga nechirwere chekakosoro as though you are starting afresh, as though muri kutotanga kuchipatara ndichiti ndiri kukosora. Alright. Ndakaenda kuchipatara. Kuchipatara ukati rega timbokuti pamwe timbokutesta maybe inogona kunga iri TB. Hapana mufamily menyu here akamboita dambudziko reTB chichi. Vachibva vabvunza vakadii. Tikati hapana. Zvikanzi ubva watora. Ipapo ndaitongozudza kuti pamwe wakanditesta waya mari dzose ndakapuwa hasi rechokwadi. Alright. Ndo zvazviri mupfungwa dzangu. Alright. 2019 ndobva ndaenda futi kuchipatara. Ya 2019 ndaenda futi kuchipatara ndanoudzwa futi the same thing. Alright. Ndope zvakatanga kuklika. Musoro mangu. Apa wabvunza kuti boyfriend kupi, ndakangowati boyfriend hatichafambidzani chebva vanangosiyana nazvo. Alright. Vanibvunza une mwana here, ndikati ndinaye uzoti muzoye nemwana, kana uine mwana uzoye nemwana timuongorora. Mva maenda nemwana? Handina kuenda. Mva madii? Ndakabva ndatobva futi kubasa kuya kuHarare kwendaishanda. Ndadzoka nekuti munhu andaishandira kachikosoro kaika ndakanga andotondituma zvekuti kuchipatara kuna anarinacho zvekuti mai vendaishandira ndovanga kuti chikosoro chako wadii wamboenda kuchipatara. Mai vamaishandira mudzimba, maishandira mumba? Ndaishandira mumba. Alright. Ndobva ndatoti ndakangoti mwedzi uchipera mndaka ndichadi basa. Alright. Ndobva ndasiya basa. Alright. Ndadzokera kuMutare kuna mama. Ndobva ndagara. Takateerera kola, taurai ini takateerera. Ndichibvako ndobva ndauya kumba. Ndopi ndakataura nesister yangu yanga iri kwandiri kugara kunoko izvozvo. Ndikati handitsvagire basa. Zvekuchipatara ndatozvikanzira vakati ndifonera vakadini. Vakati ivo vakangoti ndakangaudzwa kuti pana ndichigara handizvichagara kuno ndakuenda kwaMutare. Zvikanzi aiwa munozoenda nekadhi renyu iri.
kuchipatara chiri pedyo neni vanoziva zvokudini zvokuita. Okay. Ndabvako handina kuenda, ndichibvako handina kuenda kuchipatara kuya. Okay. Ndakabva ndatongosiyana nazvo. Chikuzvuzoti ndiri right, kachikosora kandi right, but zvimwe zvose zviri right ndiri mpo. Kola ndidaireyo. Oh, sorry. Okay, it's only me and you talking. Ndokumbirawo kuti muite sit upright. Probably that will speed your talking. Thank you. All right, hande yedu. Ndabvako ya 2019. Ya ndabvako ndakwenda kugara izvozvo. Okay. Kachikosoro kaya kakutanga futi. Kachitanga futi kachikosoro kaya. Kubva ndaenda futi kuchipatara ndakunoku. Handina kunotaura futi. Ndakambonzwa ndikabatwa nzee. Kubva anomboti akati kuteste pamwe inogona kunga ichibva tese kuona chii. Kubva ndatogara. Chikosoro chayabva chazotongoperawo. Are you okay, Kola? Are you okay? Right? Are you okay? It's okay to cry. You're okay. Guys, may I kindly ask you to bear with our caller and let out what she's feeling, please. Do you want to take a glass of water? I'm fine. You're fine. Kuti pese pandinoda taura nezvenyaya iyi. Zvakaitika. Because nanhasi amai wangu handisati ndavaudza kuti ndozvandakaudza, havazvizivi. Mama havazvizivi. Havazvizivi. Munhu ndakakwanisa kuzoudza sister yangu. Kubva angondibatsirawo achimboti zvinoitika. Okay. Saka kuchipatara at the moment mamira papi, muri papi makuteka medication yenyu here? Takazotanga gore rinoi. Makazotanga gore rinoi? Ya, takazotanga gore rinoi. Makatanga munani? June. Muna June. Yeah. Okay, saka ari kukufambirai sei since makatanga matablets? Ndakatanga ndaita zvazvo zvekutoka nawo kara unoita ma-night but ndaita.
zvambenge zvichitaurwa nemusikana uya kuti unoita manightmares. Okay. Utotonga kutokararwa nongota kukirirwa kana kuita sei. Okay. Saka makadzokera kunotaura here zvamuri kuita, zvamuri kufila? Ndakavaudza vakati ndo zvaanoita kana uchikutanga. Okay, hanzi ndo zvaanoita kana uchiri kutanga. Saka makatanga June, July, August, tamuna September. Still 4 months later achiri kungodaro. Zviri zvaachadaro. Zvapera manje. Mwedzi wekutanga wendakatanga iwo ndopainyanya kudaro kuti ndakarara. Okay. Pandine imwe problem yekuti ndine apo kuzotoita ngwe ndakandaenda kuti ndizoende. Ndakanga ndine munhu andanga ndakufambidzana naye ndakangosanganawo naye. Zvarini? Kuti akazotondikansela munhu ari kuZimbabwe ndiye akazotondikansela kuti ndizotoite simba rekuti ndikwanise kuenda kuchipatara. Tinotenda. Kana akadaro tinomutenda Stereki. Saka iko zvino counseling yamakapiwa makunyatsonzwisisa, counseling yakakupai kuti muende futi munotestwa mukabva matanga chirongwa, makunyatsonzwisisa zvinodiwa pamatablets enyu. Iye paakandiudza kana pamwe unogona kunga kanganisa kuona chimboenda futi ikoko chimboenda futi mbonoongororwa futi. Okay. Kuti vanokuudza futi the same thing here. Zvinova zvamakaita? Because munhu uya ndofambidzana naye atisiri iye ari kuZimbabwe. Aiwa, tinongomutenda akakuencourage to the extent yekuti makasumuka mukaenda. I'm just glad and happy to hear kuti makatanga matablets enyu kubva muna June. It's not an easy thing to be told kuti uri HIV positive, knowing kuti munhu wenyu matauriro amuri kuita hamuna kana handingati makanyatsozivana, because first time it was zvengochinjana madigits, and then the second time makasangana, and that was the end of the story. Saka kumuziva chaiye munhu ka, I don't think maimuziva ba. Ndakatomboita time yekuti ndaimutsvaga paFacebook semunhu andaiziva zita rake. Saka up to today hamusati mamuwana? Akazobudikira 2019 pendazobva ndouya ndichibva. Okay, akazobudikira. Zvaakaita akafona futi kufona namba dzamama wangu dziya achibvunza kuti nda kutaura neni. Okay. Mama bati hapo ari kubasa. Watokumbira namba. Okay. Andichazi kuti apa asina handina kumuudza kana kuti chii ndandisingakwanisi ndimubvunze kana ndimudini, ndakangonyarara. Okay. Ubva andifonera. Sorry nezvakaitika chichi, ndakazongota dzobatikira. Ndakanga foni ndakarasa nhamba dzako. Ini mupfungwa dzangu ndobva ndati ko nhamba dzangu akazorasa foni nhamba dzangu kuchiri asi dzamama wangu achinga ainadzo. Ko nhasi azodziwana kupi? Ubva ndatomwaya pamwe munhu arikuda kunyatsa kuona kuti zvinhu zvaakasiya aita zvakamanifesta here? Okay, saka muchiri in contact naye here mukomana? Ipo pendakabva kuZimbabwe kwacho ndichiuya ndakanga ndambofunga kuti sezvo ariye munhu akandidairega ndidzokerera naye. Okay. Asi ipo hatina kuzonga tasangana futi, ndaitongoavoida kuti tisasangana futi pachii. Alright. Ndichibva ndaona. But chandakazoziva muzoti murume akanditaurira neni wakandirwadza.
ndamuudza kuti aina nguva ndichakwanisa kuti ndiendere mberi nokudanana nani newe newe akandiudza kuti ndega ndokwanisa kurara newe hanzi chi ini ndindega ndinokwanisa kurara newe akapa reason hanzi ini ndega ndinokwanisa kurara newe ndisina protection hanzi nendava yei like kuti aiti kana wakuda kusangana nevamwe vanhu udzivirire ini ndega ndinokwanisa kurara newe usina udzivirire saka aitokuudzai zvaaitokuudzai mamiriro ake iyi anga akundiudza ndisisiko ndandatokune ipapo uraiti pandatokumudza ta okay it's fine okay ndine urombo nezvamakasangana nazvo Kola, but I'm happy to hear you say kuti maakumwa mapiritsi enyu mukatedzera regime inodiwa yemapiritsi munokunda handiti Kola? but zvinhu zvekuti sometimes zvinoaffecta hazvingarege nekuti zvinhu zvakapinda mukati meupenyu menyu mukazodzwa, saka zvinotongoaffecta chete, hazvirege kuaffecta. Asi ndoda kuencourage kuti munogona ngodi ndozvokungoti ndogona ngomukanda mudhi yangu mudhi yenyu inenge yakaita sei? kuti natsonzwa kuti handisini zvokuti natsonzwa kuti handisini. Okay, I will also encourage you kuti kana muchienda kuno test kwamasvika nguva dzenyu dzekutest kwadziya, munge muri munhu anotaura zvese zvamuri kufila pamuri. Pendakaenda makaenda last month? This month. Okay. Vanondipa yemwedzi miviri. Pekutanga pendakatanga June pacho ndipo vakangondipa mwedzi 1. Pandanobva tozodzoka. Zvichipera ndobva ndadzoka ubva ndibvunza kuti zviri right here, hapana chimwe chauri kuita zviri right. Ambodzikona ndingoita ndeyekuti manaiti zvikanzi zvinoita zvichipera. But obva tita kuchikuita tore. Kola, muri kumboita muchitiza? Maybe network yangu. Okay. But ndadzoka futi wakati tichikutora ropa tione kuti masoja ari mumwiri mako akamira sei. Ndopatinozonatsa kuona kuti mushonga unonga uchimwa ndoga. Mune ma-earphones here Kola? Ndiri kuona zvakanaka, mune ma-earphones? Ndibvisireyo. Okay, taura yenyu, much better. Saka pandakazodzoka ndopachimbotora ropa tichiongorora kuti masoja ari mumwiri mako akamira sei. Achibva atora, pandakazodzoka ipapo after mwedzi uya wapera, ndakangoranga ndichipiwa, ndatanga ndichipiwa pendakatanga ipapo. Wakangondibvunza kuti unokwanisa here kuti utange mushonga izvozvi, ndo ndakangoramba ndichipiwa. Uraiti. Saka zvese zvamuri kuenda through, zvamuri kuexplaina, does your sister know you are going through that?
ya ndakambovaudza kuti pandakatanga ndakambotombovaudza kuti pandakatanga mushonga pacho zvinhu zvaindiafekta zvakanyanyisa. Zvamataura zviya zvekurota zvinhu zvisakarurama. Ya ndichovaudza kuti zvakutotanga sekuti ndatanga futi kuzviudzwa nhasi. Nyangwe ndakazozvinzwa 2018 asi zvotanga sekuti ndatanga kuzvinzwa futi nhasi. Alright. Saka asi taura yenyu. Izvozvi zvinoitanga zvichiita zvikuita ndakwanisawo kuti ndinotozvishandirawo zvangu ndisina kuti ichi zvakupera zvakuita kakupera ndakutonzwisisa kuti ndakwanisawo zvinzwisisa kuti ndo zviripo nenguva dzangu dzekunga nguva dzangu dzakwana ndichimwa mushonga wangu. Okay, zvazvinoita ndezvekuti kana ukaudzwa chinhu chaunga usinga expect mukati meupenyu, vamwe vanokurumidza kuzvitambira, vamwe tinononoka kuzvitambira. Asi kuzvitambira kwedu kwatinoita hazvireve kuti zvinobva zvapera ipapo. Dzimwe nguva unombozvifungisisa, dzimwe nguva unenge uri right, asi kutaura about it and opening up about it, even kumunin'ina wako iyeye kunobatsira. Mama une intention yekuvaudza here kuti ndo zvauri? Hamukwanisi. Muri kutya kuti mama vanozodii mukavaudza? Zvinogona kuzotobata zvakanyanyisa kudarika inini wachona. Okay. All right. What I'm going to do is I'm going to take your number. Ndichafoma kagroup kevanhu 1, 2 or 3 vandanyora pasi, and then I'll talk to the lady wekunyora bhuku riya. Angosharewo zvaanoshare nesu tiri kagroup kadiki. Ameno kana muchikwanisa tidaro kola. Ya ndinokwanisa kana zvingagona kundibatsira. Okay, ndatora number dzenyu. Pane vamwe ava futi ava nevava. And then we'll see whether we can do ka group kekungo supportana tichisherwa story ya kola uyu wokunyora chapter mubhuku rake. Saka kana ndataura nawo ndikanga ndaita ka group ndinokuedai, but meanwhile ndichangokutekstirai kuti ndi antiselina mangwana. Izvozvo zvakundinetsa ndezvekuti iko kwapa ndakutya futi kuti pandiri kushanda pachona kana wakuzongonzwa zvekuti kutanga kwandakaita ndichishandapo handisiri munhu aibuda achienda kuenda kuchipatara. Akungonzwa kuti ndakuda kungobuda ndichienda kuchipatara, azofungiri futi here kuti anozozvitora sei ndopane dambudziko rako. Manengo yakadii muchishanda panapa? Ndakatanga pagore rino muna January. Saka January, February, March, April, May. Muna June pamakabuda muchienda, makabuda muchiti muri kuendako? Ndakangotanga ndizvinzwa zvakanaka domboenda kuchipatara. Okay. Saka iko zvino muri kupiwa mapiritsi every month? Pandakabva ndakapuwa. Izvi ndadzoka kuchipatara kakaviri. Ndadzoka kuchipatara. Saka pandakutya futi kuti ndikazovaudza zvoti kati mwedzi miri yadarika ndovaudza kuti ndaenda kuchipatara, havazoiti munhu anofungira kuti munhu anenge achingoti andaenda kuchipatara anenge achimbonoita nezvei. Okay, but time dzese dzamavaudza
tingati June, July, August, September. The time 3 dzese dzamabuda vanga vasiri kubvunza kuti muri kurwara nei? Vakatongobvunza kuti kochi hanzi chii, ndakangoti ndazi ndizodzoka chichichi, handina kuwhatsapp tsanangurira, ndakangoti ndazi ndizodzoka kuchipatara chichichichichi. Asi zvezvi kuti ndichawana ndine manyepo ekuti ndoramba futi ndichizongonyepa. So ndinozotaura kuti ndakuda kubuda nekuti ndiri munhu kuti ndandisingabudi odi pabasa. Ende mazuva angu ekuti ndinenge ndichienda kunotora mishonga mazuva ekunga ndiri pabasa. Apa ndinoshanda ndichigara pabasa ipapo. Even maSaturday munoshanda? Kana mukaenda vagone kukupai medication yemazuva akawanda here, kana kuti vachiri kumbokumonitai since muchiri kutanga kutora medication? Izvozvi vanondipa yemwedzi miviri, zvafana kuti izvozvi ndichazoenda mwedzi unouya wakunopera ndopandichazoenda. Ndakapiwa mwedzi uno nemwedzi unouya, vakanditora ropa vachida kuti tione kuti mushonga uri kuwirirana newe here. Okay, regai chidai papapa. Regai patinoita kagrupa, kasupport group apa kevanhu vashoma shoma tinge tichitaurana, because ndiri kuona imimi nevamwe vese vari papa vandiri kuti tigosangana munenge muri munyika imwe chete, tinzwe kuti vamwe vane problem iyoyo here uye vari kuitakla sei yekutaura kuvarungu. I know pane mumwe asiri kutoenda kunhingi kumapiritsi because ari kukoshesa basa rake. Zvinova zvisingafanirwi kunge zvichidaro, asi anenge achida kungonzwikwawo nekuoneswa why it's important for her to be taking medication. Saka tinenge tichingobatsirana pakagrupu ipapo tichionesana kuti zvofambisika sei, nekuti mabasa amwe anowanika asi upenyu hauwanike humwe. Ndopane dambudziko ipapo. Basa unogona kuwana rimwe asi upenyu kana hwakuperera haukwanise kunowana humwe upenyu. Kusaudza amai kwamuri kuita, I do understand. You've got your own reasons why you are not telling mom. When the time is ready, munokwanisa kuzotaurira amai. But for now, mune reasons enyu are best known to you. And I personally respect that. Saka ndichakutextirai kuti ndi Auntie Selina, so that you know, not with this number but with my official number. Saka manheru nhasi matora mapiritsi enyuwe? Ndinotora izvozvi, ndinotora manheru. Munotora manheru, saka hamusati matora? Aiwa, musazokanganwa kutora kola. Amaita basa. Tatenda nekushare story yenyu. Ndinokubatai paWhatsApp ndichingoteksta kuti ndini. Amaita basa. Tatenda, thank you so much. Movata zvakanaka kola. Thank you. Kola tinokuchingamidzai pachirongwa. Makadii maswera sei kwamuri ikoko? Kwakadii kwamuri nevakomana vari kuzvibatsira nemadhiringi? Aiwa, vakomana vanofara zvavo anti. Alright, muri kufambawo nendima here? Handitoda kumbopeyawo. Ndima ndiri kufamba nayo. Okay. Yakamira yakadii ndima? Ndakarorwa muna 2005. Ndandine 21 years. Ndarorwa muna 2005 kudaro. Handina kuziva kuti Gilbert anga ari pachirongwa. Okay. Saka zvadaro izvo Gilbert aiita basa rekuviga mapiritsi. Aiita basa rekuviga mapiritsi pai? Hii network yavo inenge inodzana.
network inenge inodzana reconnecting mati giripe network inenge iri kunetsa giripe taiviga mapiritsi pai mubedroom maamai vake. okay Alright, maakundinzwa. zvinenge zvaananiko zvino. Alright. Saka zvadaro takagara kubva 2005 iyeyo. Handina kuita mwana 2006. Ndopa ndakabva ndabata pamuviri. Ndobva ndazvara mwana wangu musikana muna 2007. Ndazvara mwana wangu muna 2000. Ndazvara mwana. Ndakaenda kuchipatara ndine pamuviri. Hii network yavava ndeyekudzana wedu. Network. Caller. Hello. Caller, unfortunately phone yavo iri kudzana way too much. Gachiva try futi. Hello. Caller makadini? Makadini tete maswera zora nhasi ineve vatimira. Taswera ndakambotaura nemi. Vakataura neni ndine mwana ne12 years akwanisa 12 years nhasi musikana wandaita akabarwa achitori positive. Okay, all right. Ndiri kuona pikicha, ndiri kuziva pikicha kuti ndakambotaura nemi. All right. Happy birthday. Happy birthday to our daughter who has turned 12. Ari murwendowo irwo rwuru rwatiri ngodai kukurukurira nezvaro. Aiwa tinokudza Mwari. Zvokwadi. Chaita ndifone nhasi pepe is just the pain yekuti ndachida kukurumidza kurara nhasi but nepeni yandiri kunzwa vakadzi vari kutadza kugamuchira kuti vanwe mapirizi nokuti ungatya but still you are going to leave that child uye nhumbu yake uchita asati asvika kwaanofanira kusvika nokuti once usisipo mubereki zvawanga uchaitira mwana wako hazvigone kuitwa neumwe munhu vamwe mafamily anota vavo vana first pafront page. Nakola network yenyu iri kugwina zveshuwa. Hello? Hello? Network yenyu iri kugwina. Okay, baby. Mafunga pamwe kuno kwacho kwandiri kunombonetsa network. Okay, hande inayo ndima mauya this lady has been on the program before vachidisclose status yavo uye kutaura kuti mwana musikana wari kutaura kuti ane birthday nhasi uyu akawanikwawo ainacho. But she's now here wanting to encourage mamwe madzimai avari kuti vari kunzwa vari kutadza kuzvigamuchira. Ndo zvavanga vari kutaura. Enderera henyu mberi. Ndida kungovazivisa kuti inini ndaive 19 years old ndakakura ndiri mupostori iya yatainotariswa umhandara nemambuya zvokuti ndichitorwa ndichienda kumurume wangu vabereki vangu vaiziva kuti ndiri virgin handiti. Saka 3-4 months later ndakunzi ndava pawindow period ndo zvakandiita kuti ndisakurumidze kudza vabereki vangu. Okay. Vacharwadziwa ende vatarwa nemukwasha ofu zvinhu zvandaisada kuti zviitike. Secondly, baba vangu ndaiziva kuti vari kurwara vaive neprostate cancer, vaive nearthritis. Amai vangu vakanga vatogara vatostressed kudhara nekupepa baba. Saka zvinhu zvandakambovanza for that ndichiita zvandiri kuita but location rwese rwaizvidzi I think I was disturbed mind ameno because ndaingoti wandaaitel kuti ndo zvanditori panapa ini ndichitobva ikoko kuchipatara katonanga
ndo zvabuda musarudzo izvo kufamba kwese kuri kuita hanzvadzi yenyu kwatinomutora kumahure tinomutora kupi kupi ndo zvaazochi saka chandakagona kuita I was just 20 ndakazoesa date yake afa ndakamutarisa kudaiso akasvira ndakamutarisa machallenges atakafesana nawoga kupa because HIV uchiiteswa after 4 months wava nemunhu hausvike kuti network kola HIV ende uchifamba network iri kudzana yakujapule network dzacho network haisi kutoita please regai chimbotora kola tino iyi inenge iri kudecline inenge iri kudecline regai tidzokere kune vava kola tinokuchingamidzai pachirongwa nhasi ndotobata mhino because last time vanhu vakandiziva. Last time vanhu vakakuzivai? Pandakataura nyaya yako. Okay. Right. Well, ndakabatwa positive 2000. But how I found out was through Mana. Okay. Saka pandakapinda munyika munomu akarwara he was 50-50 death. Agatori ne-AIDS. Unfortunately, pandakatiri kumusha. Muri kuti HIV here? He was HIV. Agato ne-AIDS. Yanga atoita AIDS? Okay. Saka akapinda mu hospital for 6 months. But how we found out it was because mwana akatestwa aingorwara. Achirwara kudaro. Akapinda mu hospital for 6 months. It was 50-50. But he's surviving so now. Indenda handina kunetseka nekugamuchira steric. I took it. I wanted to take my tablets. I wanted to be strong for my children. Vakomana vangu one is 24 years old. He's still surviving. But vakomana vacho vanonetsa kumwa mapirizi. And the 23-year-old anoma zvakanaka, no problem. Saka kola mune vangani vari kurarama nacho? Ndine 2 vana. Alright, vari pamapirizi vese. Musikana ndakazomubarira munomu. How kuwana kwakaita vana vangu vakomana 2 ndakachiri kuZimbabwe. And kuZimbabwe that time it was 1996. KuZimbabwe taidhiyamwisai vana. Hatina kutestwa. Saka ndakangoyamwisa vana vangu ende izvozvo ndo zvinondirwadza stereki panyaya yekuti at that time vana vangu they got it through me. Shame, sorry. KuZimbabwe taimanikidzwa kuyamwisa vana. So ndakayamwisa, but the way I got it was murume wangu was he was just a carrier. Good night, babe. Okay, murume wenyu was just a carrier. He was a carrier. Saka everyone wairara naye aibata, but iye paaita test chero kuhospital nematest chaiwo ari negative.
Saka he had a few relationships. Ndakambouya panapa ndakataura nyaya yangu and then yakazombokontinya stereki vanhu vachitaura nyaya dzandakataura. I don't know why you don't remember me, but anyway, it's fine. Same story yamakambouya mukataura here. Aiwa, it's the same story. It was a different story. Saka murume wangu was a carrier. Another girlfriend yakaita nevana, mwana wake wani mukomana akazvarwa same time nemwana wangu. He was negative, but musikana waakazoita 5 years later, she was positive nemukadzi umwe wacho. Kola, murume wenyu mati angari carrier wechirwere. Aimwa mapiritse. Aisamwa, he's a carrier. There is a difference between pana umwe munhu wekuti anoenda kunotestwa. Yoita negative. Asi anenge achispreada chirwere. Kana uri negative hauna kachirwere chacho. Aiwa, iye ndiye aitospreada. Iye ari negative. Vaitoda kutoita matest ipapo mazuva iyayo mukuma 2000 ukoko, because every time, because inini nemusikana tagarisa kumbosangana anybody else except him. It's very, very possible. It's very possible. Vakataura nevanhu vanoshanda kuTerence Higgins Trust, they will tell you kuti pane vanhu macarrier. They are just carriers, but anotester, you'll be just negative. Iko kuTerence Higgins Trust kunomboitwa nezveiko ti educate you. Terence Higgins Trust is just like a charitable organization inobatsira vanhu vari HIV positive. Whoa! Vanongobatsira vanhu vane HIV, but ivo pachavo havashande kunoitwa zvema-HIV izvo zviya. Itori trust inotobatsira like cancer research, like that's how Terence Higgins Trust is like. Okay, like British Heart Foundation. Heart Foundation, exactly. That's how they are. What? Ndakaita problem, ndakafonera Terence Higgins Trust, they can advise me, they can tell me what to do, zvese izvozvo. Saka vanongosapota chete havaite zvekuzo deep into nikirikini, into like zvana HIV kana vari veTerence Higgins. Aiwa, ivo ndo vanoto ndozvandikutaura kuti like cancer Macmillan Trust, handiti inodhila nezvinhu zvevanhu vari vane cancer. That's I agree. Zvakangofanana neTerence Higgins Trust. If I need help, like Terence Higgins Trust inobatsira kana une immigration problems, they will tell you, they will advise you, they will everything. And kana uchida counseling, kana uchida support groups are around you, they will help you. Saka vakangofanana ne citizens bureau kanto zvavanenge vakangofanana. Aiwa, havana kufanana. Okay, we can say that, but vanenge vachidhila nezveHIV. Aiwa, matrust akasiyana. Tine ana British Heart Foundation, they deal with heart. British Higgins inongodhila nezveHIV. Anditi. Havazi vanhu vanorapa, havazi vanhu vatingati vanorapa kana kupa medication yezveHIV. Alright, atanzwisisana. Saka aiwa vakangofanana na British Heart Foundation nana Higgins Trust. Alright, handakubatai manje. Ndakubatai. Okay. Saka that's my journey. I've been drinking tablets since 2000. Saka ndato 21 years into, taking my medication, and I'm healthy, I'm strong, That's good news. Going. That's good. And I'm very positive, to be honest. Nothing drops me down. Okay, so not to find something else. It's really HIV.
Saka murume ari kupi? Macmillan cancer wakangofanana naMacmillan cancer. Alright, ndazvinzwa. Saka murume ari kupi achiri kungotesta negative iyoyo. Aiwa, murume wangu akashaya. Oh, I'm so sorry. Wakazoshaya. But haana kufa neizvozvo. Alright. Ndosaka ndiri kuti muri kukanganwa zvenyu. Ndakatanga kutaura nyaya yekushayikwa kwevanhu, yekushayikwa kwevarume and maproblems ari kufeswa nevanhu vakashayikirwa nevarume. Okay, ndingange ndichikanganwa asi ndikayeuchidzwa story ndingange ndichiziva, asi voice kuti nditi voice ndiri kuriziva handidi kunyepa. Makabata voice amukamboriziva. Ndakazobata mhino this time because ndakazowana mafone calls chichi nevamwe vanhu vandakasingachataura navo for years, so I was a bit, you know. Makaona mafone calls aikubvunzai nekutaura kwatakaita pano? Kwanda wokuvanhu vamunoziva henyu imimi? Kuvanhu vandinoziva, vanhu vamwe vaive vekuti vane makuhwa, vane chii, but you know, they are not part of my life and handina basa navo. Okay, aiwa, kana zvakadaro ndachifunga kuti muri kurevera vaibva panapa. No, munhu wandotoziva, but arimo mugroup redu. Alright. Arimo mudiaries. Iwe mudhayari hatidi munhu ane makuhwa ekuti kana anzwa voice raantiserina pano unouya uchindibvunza museri. Aiwa, hazvina kumbonaka vachidzei next time tinoita name and shame. Kana muchiti kana manzwa story munoapproacha munhu kuback kuti ndakunzwa iwewo uchitaura. That's not okay. Let her story be a story. Full stop. If she wants to tell you, she will come to you and tell you. You don't go back kunoti ndakunzwa uchitaura story ndeyavo story. Yangu story ndeyangu. Ngatiregerei kudara no word way. Muno discourage vanhu vanenge vachida kushare story dzavo to help other people. That's true. That's true. I'm glad mune attitude yamuinayo iyoyo. And vana vari kutorawo mapiritsi muchimonita kuti vari kutora mapiritsi. And I'm so sorry that you lost your husband. And the funny thing is, mwana wangu mukomana mukuru haana basa nazvo, anofamba achiudza munhu wese kuti ndozvaari. Haana kana basa nazvo. Isitomuudza kuti asi chini, you know. Anofamba achiudza anybody if he just feels like talking about it, which that's what I want. Anofamba achitaura. And I think it's a positive attitude. Yeah. Anyare nazvo. Isu tinonyara nazvo. Yeah. You know. Yeah. Tinonyara. But iye haanyare. Yeah, ayo ane attitude yake yakangosiyanawo nevamwe vanhu. I sincerely hope for the best for you, caller. I'm happy to hear muchitotaura nevoice rakasununguka kudaro. Zvinotodzidzisawo vamwe vanhu ipapa. Ladies, vasiri strong. Stay strong for your children. Yes. Be positive. It's not the end of the world. You know, it's not the end of the world at all. Murare zvakanaka, Auntie Selina. Thank you very much. Tatenda wedwe. Have a very good night. Yeah, I think we'll call it a day. My story actually. Have a very good night, caller. Bye-bye. Bye. I think we'll call it a day for today. There are so many stories to be told. There are so many people that are going through a lot. There are so many people that have no one to talk to or no one to tell in their journey of being HIV positive. We have heard a lot and we are learning, and we shall continue to learn until kingdom comes. I really appreciate each and everyone who has called in to share their story. It's the beginning of something talking about it. I wish everyone who has shared all the best. For those that are still in denial, I hope and pray that
muchasvika pakuwanirwa nyasha to accept your status and start taking your medication. Because we wouldn't want anyone who is on this platform listening to what we are talking about to leave it until it's very late. I guess we'll have to come back again because I can see my phones are buzzing and hear more stories. But let's take this away. We are not only here to hear stories, Zevan, but we are also here to pick one or two things that are being said. For those that still don't know their status, I encourage you to go and get tested. For those that are in relationships, muchiwana ma tablets, evanhu venyu, amusingazivi kuti ndei. This day Google yakauya, unogona kungogoogle kuti mapiritsi ari kumwiwa nemumaoko ndeapi. So for the young ones, even the old ones, hazvina akangwara. Let's be vigilant. Kana chinosangana nana boyfriend kana kuti nana girlfriend, to ask kuti muyende ku testing, mese muri two pa one place. We saw last week, not last week, the last time that we had Chirongwa, a lady twice who accepted my results aigirwa, aive fake, and then she later discovered aitopeya munhu kuti anomutorera anoita ma HIV tests achiusa zita rake. HIV haisekano. Shida vazhinji vedu tiri kutoshamiswa nezvatiri kunzwa pano, and yet tiri kufamba nayo. I encourage you to go and get tested every now and then if you are sexually active. And for me, I would say, ukasangana newaonana naye, inini hangu ndinokuencourage kuti tanga wataura zvauri. Amen, hanzi mitemo iriko yokuti you don't have to disclose. But inini hangu I encourage kuti udza munhu akude sezvauri. Noti kuti kana mazosangana ndopo wozotanga kumudza kuti unacho. Kana kuti kana akurwara iye, they discover kuti wakanga uinacho. Ndinongokutendai nekuchuna ini muchirongwa. Ndinodavira kuti tichave nechimwe chirongwa chakadai because this is a sensitive topic. It looks like so many people are affected by this virus. And in sharing, you are telling other people that you are not walking alone. It's a journey. Inenge marathon, where so many people join in and run the race. Mukusimbisana, mukuchema tese tiri panapa. Zvatodzidzisa mumwe munhu kuti ave aware kuti HIV is real. Naizvozvo, till we meet again next time, it's a very good evening to you, my diaries. The name is Auntie Selina. I was your host and presenter tonight. A very good evening to you. Thank you.